Kelly, Bashakira. Wait, não tô jantando na coco. Deixa eu pegar para cá. Kelly, Bashakira. Kunataka coco kama na coco, kunataka drink. Ngara mimi sina coco kwa rangu, ndio unanya zivevi. Kuka the document take a drink. Right. Tadzoka guys, ngatidzokei tione ngatidzokei. Imi guys, tisangana manheru paguwa. Ndika manheru paguwa because paguwa remanheru iguwa tobva tadelete. Andika tisangana paguwa remanheru. Saka scheme ipi papo. Hanzi chikona bullet mbomira kutsara zvishamwari undi client yangu. My client. Koda kukwira tinokwira manheru. Late usiku kuguwa bullet. Kuguwa bullet. Ndauya kuzongobata mbichana panyina wechiprofita. Okay. Ini ndine makore ndichipinda postori because I've got a chronic stomach problem. Vanhu vemweya vanobatsira, but kazhinji dambudziko racho hariperi. Kubatsira kwavo kunenge kuri kutonhodza nekudissolva dambudziko riya, but hariperi complete. And in general, maprofita ane rafu because mimi vanhu vacho munonetsa. Saka pamwe pacho munhu anouya achimuprovoka because zvaaida kuti zviite zvakaramba. Pane vamwe vanouya neminamato yakashata. I remember isusu kustrand kune vamwe madzibaba vanga vane simba chaizvo. Vakazotaura vakati iko zvino handichadi kuita mabad prayers because kana zvinhu zvazoshata makuzondipandukira makudzoka futi muchiti takanopiwa munamato namadzibaba and stuff like that. Saka umwe anenge auya achikumbira munamato yakashata. Pamwe pacho madzibaba vanonyepedzera kuita munamato yaya kuti kutora mari yako but vazoite zviya. Isusu vanhu sometimes I know kuti ndisu tine problem. We expect things to happen overnight. Now yekushandirwa hazviperi overnight. That's a lie. You can spend years trying to solve one problem. That's where the problem is. That's where people become to kuti maprofita mascammers kana kuti chi because naye futi kumusha kwavo vanofawo. Doesn't mean kana akubatsira iwe kumusha kwavo kupiwa. And mataura example yekuti munhu anopinda muchipatara one aine cancer. Tarisiro iri yekuti anoita zvakanaka but anotozofa. Kune vamwe vanopinda muzvipatara vachitozvifambira kuzongonzi nhingi ashaya. Saka people must have wisdom and understand. And he will do his level best, and I don't see anything wrong with him charging because that's what he spends most of his time doing. Kana achinozonotongwa kudenga naMwari pamusoro pekubhatarisa imhosva yake vari vaviri, but I don't know kuti vanhu vanoti anorarama sei kana mukauya muchibatsirwa and stuff like that. And chipo chaakapiwa naMwari kana asarudza iye kuti anobhadharisa, there's nothing wrong. In my personal capacity I don't see anything wrong because vanhu vaya vane time yekuti vanotomborwara nemhepo dzenyu dzavanenge vasudurutsa. Pana vamwe mai vaida kubatsira musikana anga nemhepo dzechingochani. Mai vaya vakasvika pakugeza maoko vakati mwana uyu handidi kumuona pano because mhepo dziya dzakabva dzasuduruka pamwana uya. Mai vaya ndobva vatanga kurota ngochani iya ichivabaya kuzasi nechigumwe ichivaita every single day. Vakadzikamara vati kwete handizvikwanisi. So it's not a walk in the park for munhu kuti akubatsire. Mhepo dzake iye futi dzinenge dzakagadzwa nehama dzako kuti iwewe toda kuti uite spiritual husband, toda kuti ugare paari. Muprofita auya abvisa mhepo dziya dzaakunotambudza iye. Vanotoswera mazuva namazuva vari pamutsanyo kuprofitira vanhu nekushandira vanhu. It comes with continuous fasting in their lifetime. Saka hameno kuti vanhu vanenge vachida kuti zvifambe sei. Inini ndiri pano inini I still have got a chronic problem
mudumbu ndichitanga kuprofita ndinonzi ndakadyiswa. Pane time yekuti mudumbu wangu unomborwadza zvekuti ndinoshaya pekubata, but continuously ndinongoramba ndichingomwa maremedies, ndikamboenda kuZCC ndikamborapwa zvinombopera, ndikamboenda kwakati zvinopera, ndikamboenda kwakati. Saka it's not kuti dambudziko rako richapera overnight. That's what people need to understand. And he becomes a scammer because iwewe dambudziko rako harina kupera, but iwewe wega unenge wakamirira kuti apedze dambudziko rako. Newewo futi zvinamatiri. And vanenge vakakuroya havana kutanga nasi kukuroya kubva uri mwana mudiki vachingotutsira zvavaisa pauri wozoti muprofita auya zvibvise overnight. It's a lie. That is very, very humanly impossible. It will take time. Saka ndo zvandachida kutaura kuti comment section inouya ine bitterness yayo because they've had bad experiences and stuff like that, but zvinowanikwa. He can never finish your problems. But kubatsira inini ndinoziva kuti anobatsira. Ndine hama yangu iri kuUK yakatobatsirwa navamasango, vakatobhadhara mari dzavo, vakatobatsirwa zvikaita zvavaida izvozvo. Ndozvoga zvandachida kutaura hangu. Okay. Thank you very much, Bullet. Nekuonesa comment section. Nekuonesawo. Thank you very much. Nekupawo testimony kuti kune vakabatsirwa zvikaita. Thank you very much. Thank you, my sister. Umwandi akuti vadzobe kwa Jesu. Imi bai ndiregei nyaya dzemagirikiridzi. Ndakatoziva vadzobe kwa Jesu ndakavabhadharisawo mari sure. Kutaura chokwadi. Nokuti zviya vanenge vachine havachapaya vabati havadini asi chandoziva. Chise chinotanga chine magumo. Vakatova magumo avo adove padhuze vekwajesu apa. Magumo avo adove padhuze Lucinda. Atove padhuze vekwajesu. Takatotaura ndakatodzikisa nenhamba dzavo. Ndakatodzipisa mufoni mangu. Nenhamba dzavo ndakatodzipisa mufoni mangu because hazvizona kids like tine chiti ndo vachove mahara and then votora mari kuvanhu vachitononyanya collecta mari yemunhu votoenda kuti kune message yapinda mumwe mukuru votonomira vamukuru voitora asi havachamufoneri munhu uya havachadzoseri koko kumunhu yauya kasi mari yemunhu watora wadya mari yacho. Saka uchitenga chingwa nemari uchitenga nyama nemari iyi kusinotora nemuchitaura kune munhu munyeperi zviri nani undinyeperako uya undinyepe zvinani undinyeperako guys pane kuti ungotora mari yacho and then boom ungoti zi mangwana zvomwe woisazve ati vanhu vanokasikazivi oendazve unodaiso konzi apamba $50 ka nokuti munhu ari kunze kwendi akadzisa airtime hapana panomboisa $5 andisa $30 $40 $50 then auchabati mafoni ini guys ndakatobloka tauri kwavasivanda mazuva ano ndokwatiri kwavasivanda ndekwaEdith ndokwatiri kumaheps kwava kwatongozoti 1 fee for all 20 yako 1 fee for all maheps ako ejeko maheps ako esare maheps ako echi ndekwaEdith uko Edith iweliwe pano paFacebook anziita tinaziita guys tukangama niva Edith hanzi na Precious Rose wakadzoka ndakadzoka zure ni Precious Rose kubva kuSA ana munogaraji ndakadzoka zuro saka right mbombira zvekundibvunza zvoti ndakadzoka rini anditika muroyo yapo iGP Edith Makope Edith Makope takuita zvavasivanda naEdith Makope zvotakuita asiko zvinoda kuziva mutemo wangu ndikati ini guys ndakagwa hondo kuita comrade ndiri 1 pasocial media pa tachimurenga ndiri 1 chigwa hondo necomment section yangu anditika kuti guys masocialites you are advertising vakatondikasha enemy yavo vakativenga vakungotora bheki saka ndachiwe nawo ndakungotora saka munaziva nganga dzedza ndenge ndisadzedzea dzoti simeni vari kutodawo mari yacho ivandibhadhari tingo yaonavo zvinozoitika pano stand of my business handimona vanhu vanongodiwa vari kutaurawo zvavanodawo ine nazvanokwanisa kuitawo handimona vanongotipawo mari yacho voyawo panowo vodindiniwo asi kana akazorika akabirawo munhu tokodzoka panoti pambavha munhu akabira munhu anichi ndo zvingoitawo munhu guys because indatauri zveNMA masocialites eseka guys pakuti ndiri kuvamisira vanhu vavo vanenge vachidi vanopa mari handimona saka if you can't beat them join them guys I have joined because Star FM ihombe chekudarika asi vanhu vanenge vakaita line ikoko handimona ihombe nekure kudarika vanenge vakaita line kune mabig celebrity chaiwo mahombe nekudarika vanhu vanenge vachingobuda vachingotaura unoona vanhu vachiisa malavu nevalasika vachiomberera maoko vachitokanda mastars handimona inifanira ndoti guys miswai kani miswai munhu haifeki hazvidai sekiye kana nestar wari haribudi handimona saka ndangotoona kuti zviri naingatishoravo here guys akanga kundishora taurai ndikupindurei ndipo kuvhunza iwo mubvunzo mungandishora
Yes, African princess. Kwai kutadzoka tisati tadzoka isu. Mukandishora. Hamungandishori guys, ndikunyeba. Touya pano kudai kwakura enemies pese apa mangwana enemy apa mangwana enemy. No, vamwe mangwana uri kuvavharira mukoto wawe mari. Kaindi ndijoina zvindikutekewe handidi mari yacho. Hensi njani? Ndoziva kuti vakaona vamwe vangu vanenge vachiti aiwa sisimeni musadaro sisimeni aiwa but hondo iyi ndeye munhu one ini ndiri one against all these bloggers ndiri one ende muri ikoko kwacho kwamunenge muri kunenge muchiadhota kumaplatform mahombe munenge muchirovera maoko muchisamala nemalix kana nai apana mondimisa guys ngativei fe saka ndakatinati hai hondo yachandi kugwaka haiiti ende mari vari kuita guys tisemona pa 10 minutes tokoleta $200 haisi mari shoma andira beikungopuwa futi handatoboipuwa kamaoko mangu itakatoti handina watakati ipuwe munhu kuafrica tikati isai kunhamba idzi dzemunhu iye obviously munhu iye ku200 kuzimbabwe atobatika imari yakawanda zvisingaiti kuzimbabwe imari yakawanda zvisingaiti saka unotozongoona kuti pano chakukwati star chaitoita nokuti naye ndikandayo zvemaster haya haribudi star ukachisa zvemaster haribudi hanzi kobhotera akatongouya bhotera nemari yangu pana akangoti simeni ndatoziva kuti ndikuti ini vanhu vakuchamarika saka kuti ndichiita hanzi makasungwa sei makasungwa sei kusungwa kupi lucid saka inozii mudzi kana bhoti kana toyapana ndinoda 5 waya gai zvidinezvazvizinga kuti kurwa bhegi zvinhu 5,000 ndoyo ndochajawo baba vaya ndakaenda kusimeni takasungwa kwaichii fona kola kwaichii tikasungwa tinawo imagine uri kuti udiko kero iwe baba api ndofona paita juice apa viriwe zvinhu zvacho hanzi nakumado nditi nematekero anotakumado unofunga kumbotendeuka wangu tsvaga mwari chaiko facebook inachidarika but ukama nevanhu unogara nekusingaperi ufunge build relationships not to burn bridges yauzimo kana kuti unobatsirwa nani papi never know. Thank you for the stars. Thank you. Thank you for the stars. I'm sorry. Kwina chiwe kusukwa kupi? Kwa hivyo, nobody ndipe mari yangu guys. Kwani changu ni angwena kuti ndipe mari yangu. Mari. Ani ndizvonge maracho. Nobody ndipe mari. Hanzi kuita zviri sei. Tigaiti gowatsvaga tichese tivafonere. Ndandisina mbonza ndindeka. Funai kwai kusukwa kupi kero newe douya pano utiudze kuti kuri kuti kudiko. Kuti kufona tione. Ndanditi kuti ufoneka tinzwe. Makasungwa kupi zvinhu zvacho. Hesi kero. Hesi anzizimele. Mushe watiti. Muno andindakakukumbira nhamba paipa ndakaenda kuZimbabwe ka. Ndobva ndakukumbira nhamba dzababa vaya nditi. Ndobva taenda kumba kwavo ndobva vati director kumba kwavo ndobva taenda ini nemurume wangu ndobva tasvika ndobva taenda mboko tine mwana. Takatenderera kusvika pamba pavo then ndobva tazopa 1. Then tapawana vachitoti handu datobuda izvesiso chichi mosodzoka chi maskati ndobva tati alright ndobva tati ndozvazvoni muri kuenda nekupi ndobva tati atikuenda chi toda kudzokera nekuku but hatisi kuziya weye yekuzodzokera nayo ngati todzoka zvedu nemukati ndo mandoziya because takaita sei takakurira ikoko zvikanzi alright taakufamba paine motikari tavamirira ndobva wapinda motikari taakufamba nababa vai taakupinda nemumabvuku manje vakatanga kutaura zvemumabvuku cause I was surprised ka vachitaura zvinhu cause ndaigara kumabvuku tafara vachitaura zvese zvekumabvuku tafara zvekare kare talking of 30 years ago vachitoti fanike apa paizodai so zvese zvaiitika because taigara ikoko uku kwakadai so kwanga kusisina dzimba chichichi saka tiri kutowirirana paya tiri kutotaura zvikanzoni handi nekuku takwenda nekuku kwachona kwavada kuti tini nako ndofutaite nosungwa nemapurisa tasungwa nemapurisa paipai muchisungigwei munozoti hatisi kuziva kuti chakaitika ivo vava hatina kana idea even nanhasi hasi kuziva kuti chakaitika
mapurisa atimisa pepe lozvanzvoni amai burukai ndandakagara kumberi then zvikanzvoni naivo baba evhowanzi burukai futi baba endobva taburuka then mumwe mupurisa avhaenda nemotikari ndobva wapinda mumabvuku pamabvuku papolisi pepe ndobva waenda nemotikari baba evho watotitiza ndikudze ini suppose kunge ndiri kufanira kunge ndichitera navo mukati tichitera nemotikari ndobva watotitiza ndobva vaenda kwavakaenda tazoti rege tichivafonera tivaudza kuti aiwa it was just a minor I don't know it was a misunderstanding tabuda muyami kufona vachadera havana kuzodera tafona neimwe nhamba ndobva wadera imwe nhamba ndobva tavaudza kuti ndisivevechi vamasungwa tinavo zvikanzoni handichiri kwandandiri kwekuya saka ndokwanisa kuzopfuura nekumba kwenyu munongondipa adhiresi chete then ndozouya ikokochi time yakaita time tiutezongonoti pamwe pane chirevo changa chiripo maybe hatifanira kunge tichandirwa navo ndobva tatongovasiya till then hatina zombvira tataona havana zombvira zomudayira foni yedu ndozvakatoitika ndikudzindika toti but vaigara mumabvuku imamiyame vanenge vakakurira mabvuku vakakurira kuharare maybe vakakurira mabvuku tafara mabvuku saka manga mutori murodhe mamusati machishandigwa manga muri murodhe kuendako takatosvika pamba pavo vakatoti ndirikutaura sei ndinoda kutobuda pane kwandiri kuenda pane mwana arwarisa zvikanzwena since mimi musiri emergency zvenyu regaite sei regai ndozokuone munozodzoka plus mune motikari munozongodzoka at any time kutangoti tazodzoka tazorienda navo takabva tasunga tikatosheya uzoti because isusu since tichipinda muzimbabwe kuenda nekudzoka muzimbabwe hasati tatombobatwa tatakatongosungwa tikangoti maybe its just ningirike nezvinhu zvinongoitika but kuzozodera foni nekuzotitiza because handizozoti vakanditiza sei because ndakamira navo kuseri kumapurisa kwedu handizoti vakanditiza sei kana kuti because handasara indinavo tiri 2 nemwe mupurisa wechi3 saka ndakatozosheya kuti kuvanditiza sei vaenda nekupi but vaipangwa kungotitaura kuti ndakufanoenda kaini muzati kune vana ndichienda vobudawo sezvo manga vaenda kumba kwavo ndo problem yakaiti havana kumboningirira foni havachadayira ndikakuti hamene pamwe pane zvawakafunga musoro mavo isusuwo tikasarawo chifungo zvataifunga musoro medu but asi hatina sombobvira tazombotaura navo tikabva tatongosiyanawo navo futi pakaipakona amheno ina ndizivi ndakangoti ini ndandiita vanhu vachimboya kuti simeni munhu asidayira ndakatumira mari yangu ndazodayira handisi kusuru munhu asidayira ndobva ndangona kuti you know what handichakwanisi because inini wacho vanga vasingagati pasina mbotaura neni vaingoti ngodai makadai hanzvadzi yangu hanganzi muri sei ngodai apa ndakahwa nekuisa mameseji havachadayiri vanenge vari online but havatodayire ndavatovhuri ndikati yezvo kokubloka taakuita zvakawasiwa ndanekwaitidze makopesi handitika but uye baba vagara vanga vari n'anga saka vaitotaura kumareni kwatikadhingirina vachitoti baba vavo vakanga vari n'anga vachitoti cause baba vavo vaigara vachitemwa nevana nematombo nemasadza saka we're talking about kwavo kumabvuku tafaroko why because vanhu baba vavo vanga vari n'anga handidi saka taingogara saka we're talking about saka takutonzwisisa tichitotaura saka handizive kuti chii chakazoti tisunge nemapurisa because handautotaura nyaya dzanzitori dhipi dzeikoko kumabvuku tafara then zvotangorika ndangonzi nemapurisa mirai totongosungwa iwo handizotokatiza sei. It's like people have got a lot to say about it. Let me just say, I'm just adding one. Wauyawo ndokuedai alright one. Because Dr. Amwera. Alright, thank you very much. Thank you, Carol. Thank you very much. Mush. Right, varuda kukwira ivhenge chifona yenyu kana timukwire. Unotika drink. Fonai guys, vada kufona chifona ichinzwe. Fonai kuti ndachita kuti ndikutora munhu ndikuvharira vanhu. Fonai vada kufona ingori vhenge saka yaonekwa mboya nayo ndiyo yochero iyoyi. Takutongofona. Go at your own risk if you are going there. If you want to go at your own risk, guys. Go at your own risk if you want to go. Baba, please call him one last time. I'm not going to do that. And I've actually deleted his number. And this is a number I'm going to delete. And then the Furatira, the Furatira, this is getting Masuri. The Gato Furatira, Avadaire, actually, say, I'm a pick it up. Avadaire, who buy papa, this is Papi, Avadaire, but then I papa to my complaints. I got you got a bachungo. We are Kushango Zantini number, China, meaning. Hauna green button. You don't have a green button. Mini don't do favor. Hauna green button. Just phone. Phone up a number.
hauna green button sabrenda tione pakaipa. Aisisimeli tinokumbira pamvenge apa kuti mumbotaura nyaya senzeni moyo uye anozviti Zandile wekutunzira Dhodholo. Ivo sisi vekumusha kwedu ava ngatimbotaurei nezvavo sisi ava vakaurayisa vanhu vakawanda muno muSA ivo variwo kwasadza uko. Chii chakadaro ngavambomiswa sisi ava. Toita sei nasisi Zandile ava iye senzeni moyo. Right. Fona ngiri turakwidza ngiri ratapapita nokwirera yekudzano senzeni moyo ipropaganda dziya guys. That girl is South African propaganda iyi totozviziva hedu kuti muSouth Africa tisi techingomwachisa kuti uri muZimbabwe but that girl is South African zvekwamwari chaiko zvokuti senzeni izvo where is the proof? It's not verified. It's not verified. It's not kune chingwa vhura puto tosamasai achinotenga mazai nechingwa nedrink tenge mahombe vakagara vasingadavire foni yemunhu vakagara vasingadavire foni yemunhu madzibaba kuti the reason why we were calling him pano tichivaudza kuti madzibaba called me inini madzibaba vaitaura neni after incident yekufonera mukadzi wavo madzibaba spoke to me several times vaitaura neni vachitondudza dzimwe nyaya dzavaindudza dzisinei neni vanditika vachitondudza nyaya madzibaba just stopped vakatouya vakatotaura nenyaya yenhikikiri yetende vakatotaura nenyaya yetende vaitotaura neni madzibaba vakazongostopa paita ndavafowadhira nyaya yakanga yabva kuno umwe munhu kuamerica uko ndobva andinyorera nyaya yacho zvakanga zvaitika pane incident yakaitika ndobva ndangotora nyaya bva ndangovafowadhira nyaya yayo handika kubva ipapo apa vanga bva kunotora mari yake handimaona kubva ipapo ndopa vakangostopa kudayira havana kuda kutadza kuda kuexplaina nyaya yemukadzi uya here kana kuti chino tindakangofowadha nyaya iyoyo yakangodaro yakabva kune mukadzi because mukadzi uyo aigonon'una kuti vakatora mari yangu chaiyo ipapo stra kwatakaita from there foni dzangu havabati but ukafona neimwe foni vanobata asi vabva kunotokolekta mari yangu mari yake yanga yakatowanda handimaona yanga yakatowanda so ndobva ndangofowadhira chigunun'uno chemukadzi uyu havana kuzobata foni kubva ipapo haisitombousada kutomborudza nyaya yekuti mukadzi wavo kundikosi panyaya yemukadzi wavo vakatondifonera after tikatotaura vari voga vakati ndatadza kutaura nemi paya tikazotaura tiri toga zvisinei nemi tikatotaura tikadii handizivi right mati proof yabuda kupi yaya uyu saka anyway foni havachabati hameno pane vanoindako handizivi asi foni havachabati ende gembo retoti kusi kubhadharisa takambowirira panapa kuti ngativatengerewo grosari kana wasvikako kana kuti kudini handitika tisavapeiri mari but zvanga zvakuitika manje ivo ndovanga vakuenda kunokumbira mari pane hanzvadzi 1 yechirume yavakaendera 2 times akandipa kuseri zvese yavakaendera 2 times achikumbira mari pekutanga vakati ndikukumbira mari yemaschool fees yakambonimemba takamboya nyaya yekunzi vakakumbira mari patikati guys munhu anogona kukumbirawo $20 kana asina handitika hapana chakamboipa animaona then pakazoti hanzvadzi ava vakateerera live vanga vakanyarara vakazoya vanovika kuseri handitika vekutanga vakanzi tikukumbira mwana wangu achidigwa nemari school fees $50 vakatumira handitika vakazotumbingwa futi kechi2 vakanzi ndokumbira mundipo $100 pane zvanoda kukavha handichazokupai vakatumira $100 handiti ndobva vangoti zvandavatumira $100 pandozobatsirwa tozongokavhana handitika munamato wacho wanga wapiwa wokutanga kuti vachivatsvaga kuti ko munamato wechi2 papera paya no way to be found munhu hachabatiki handodzi vakatsvaga munhu kusvikira vasvika kunhikikiri ku 2 months ndobva vatadzi variga kudarikwa ndobva vakatudza saka ndo zviripo guys but anyway chandoziva ndechekuti isusu tatoita move on chandongoziva madiarist tinongoshifta focus nekuti kwavasivanda manje vasivanda vai vakangwara zvavakaita manje
vasonda vakavhura mawhatsapp group vaya because madhiaries makawandisa vari kuda kubatsirwa kutenga kubatsirwa nemahebs richi vakaita zvokuvhura mawhatsapp groups asi vasivanda ava vachiwanzirwa guys pana Edith Makopa anoita futi mahebs Edith anoita ndofunga madhiaries akawanda makatomboenda kuna Edith tibatsirwa nenyaya dzemahebs idzi haasi n'anga anongoziva mahebs anongotengesa ari mahebs handitika so vamwe kwamadzimba kwakawanda vanhu kudaro Edith anenge ari comment section mubatei mungoenda kuinbox Edith ndine tikuzwa jeko ndoda mushonga wejeko anotumira ndo basa rake roro anototumira anotoiziva mishonga yese baba vake vanotopota chen'anga kushoboko andimaona ndofunga vakatombotaugwa pano so mubata Edith Makopo moenda vanoda kunotenga mishonga yavo yemakumbo yemudumbu anotomboposta kupeji vakaitaura nyaya kuti kana une chirwere chakati tora chakati sangasa nechakati udaire anotomboposta zvimarebeti kokoko so saka you can still go there guys handika modini monooneswa kumahebs havasi n'anga guys tsaina muchiti muda kunoshopewa kana kunotaurirwa kumahebs kungonodzidzwa kuti mushonga uchakatokutorera mushonga wanoziva kuti uyu unorapa makumbo okuzambapa hanzi Edith is good zvekudaro yes I remember kuti vanhu vakawanda vakabva panapa ndakabva director kuna Edith vaingoyo vachindibvunza kuti simeri mitondo chindakuinda kumboenda rozama Edith vachitodzokawo vamwe vachonawo nematestimony but because anga ari munhu wepano zvekudaro ndasingadi kuti kunge tikumuadvertisa because mwana wepano anoona saka ndaingoti vanhu ndingangonzwa kuti imboenda notora Edith but anonga achidzoka nematestimony but now vanhu vakandofunga muri kuzviona wega hanzi Edith uda mushonga masoonawo here vanhu muri kuona vega macomments guys ndosaka ndiringotaura nezvake andimona because inini I've sent people vakabva vanhu mucomment section murimo mucomment section taurai vachinjei makaenda kuna Edith andimona kwamasivanda is all about badza man ya kwamasivanda ibadza chete kungobvisa badza chete kutiri kucherera mishonga yako wotopiwa saka the choice is yours kuti uinde kunotsvaka kuti ndikupi but masivanda akangwarisa maki akabva avhura magurupu akati ndiri vanhu vandisingavakwanisa ndikanyitise zvemagurupu kuti tiri navo magurupu saka mene kuti magurupu kuri kushanda sei ndakaramba pinda magurupu ndikati ndakupai magurupu atichikwanisi ndobva ndaramba pinda magurupu but zviriko anomana right so tikuda tanzvendekendeke guys ndenge zvakawanda zvada kuchitaura zvedu tiri panapa asi takakula down ndikaiti takatafonera baba ndikitimbocheka baba vekensa kana kuti mudzimai wavo timbonzwa kuti zviri kufamba sei baba mukadzi wavo ndiwadi kufonera wenyu tichitangira ipapo tichienda kumberi Hello, Sis Medic. what is kutepa It doesn't, they're not tapping this way. hello muri sei Hello, but Tirina, you vakashimba here? takasimba isu saka tatichitika live tibvunze kuti baba vari sei Alright. Vakaisa mushonga wekutanga uya wakanzi waise 4 to 5 days. So wakaisa musi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ndopa wakazoupisa. Ndobva wazotanga kuisa mushonga nezuro nanhasi. Mvura iri kubuda nekuti wekutanga iwangu wakanzi mvura inofanira kubuda saka mvura iri kubuda zvokubuda totenda Mwari saka imimi tinoda kuhwisisa kwamuri ndimatakata first client yedu kuti tizoenda kuna vavana muchiinda muchipiwa mishonga yaya ndakatenga ichizosvika muchidhirivhera kumba kwenyu makanzi vana kupinda mamushonga nditi pachabuda mvura yekutanga ndowekutonza mvura saka mvura yacho mukaiona chishuwa ichibuda ya iri kutobuda yakawanda nekuti ini ndinenge ndisipo asi ivo matauriro avo vari kuita kana inini maonero andaita nhasi mvura inga ichibuda yakawanda munogona kuva 8 tizvivire from the horse's mouth ndo zvinoita here kuti ndikupei ndova edha inini pakoni papa kana muri kubasa ipanaafonera saka aiva sinzi mamusina kana mvura yakambobuda pavari mamusina kumbobatsirwa kuti vanokunoburiswa mvura iyi
yaibuda mvura. Foni yavo inenge iri kuti netsei kuconnecta foni yacho. Alright. Vapinda. Yeah. Vapinda ivo pa line. Makadi yenyanjadzi yangu. Anjadzi. Tinofara were. Tinofara isu tinotindivika mune gumbo riri seiko mazivana. Tinongodaro zvinhu. Anditi. So mishonga yamuri kushandisa haufa muri kumboona were zvichenjivo semuna changotanga hake. Pari zvinhu zviri kubudisa mvura. Alright. Saka makanzi rinobuda mvura isvika rini? Pane mushonga wandoshandisa ndapedza iwo ndofunga mvura inenge inenge yatopa munopedza mushonga wacho mvura inenge yadira. Ndo matauriro akaita saka hatizivo kuti zvinhu zvichaita sekudaro kana zvichaita sei. Okay. Asi mvura yacho ikutobuda yamakapiwa mushonga kunzi ndinobudisa mvura. Saka kubuda kwacho kwarinenge richiita gumbo mvura iyi gumbo rinenge richingorwadza kana kuti rinenge richiitawo pain ichiita nani? Bhozi kana ndichinge ndakagara handikwanisi kugara ndogara ne1 side. Saka ipapo ndo pane nyaya. Zvingaita kuti ndipedze zuva rese ndakamuka ndofambawo enda sei inozowanikwa kupa ndendaro kuti ndikandibhodhorora ndienda gumbo rangu rako ndirwadzi. Okay. Saka mvura iyi inobuda ichinda pai? Muri kuisa pai? Mvura iyi inenge ichikoerera negumbo bhozi like ndechipukuta. Handiti mvura iyi bourwa wacho here nasisi. Saka ndochi kubuda kwayo ndozoita urwa. Ndourwa. Alright. Saka apa inenge ichigeza ndo mabhakiteria nekubuda kwemvura iyo. Okay. Saka inenge ichitonhuwati? Inonhuwa. Perhaps kana bhodzi is like ndotoisa lemon. Kana chigeza ndapedza ndoisa lemon kuti ndisazokunhuwa nekuspray manenge maspray ekuti musanhuwe. Vachangotanga mune 6 days matanga mushonga uyu. Dzanguva yakadi? Yanguva yakadi? Because remember kuti nhuta iyi guys yakagara makore. Inhuta yemakore yatiri kutaura nezvayo panapa. Mamune makore mangani paya tisati matanga kurapiwa? Angave makore mangani? Four, 3 to 4 years. 3 to 4 years. Saka iyi guys mungata zvekutamba panotomboshandwa because hatizivi kuti mumbiri macho gumbo iri vanimukona titanga richinzirangana kukwira yakukwira ichida kuhipu hanimaona kubva kuzasi uku 4 years 3 to 4 years vanayo vakachengeta handi muri kuona. Saka panotomboshandwa handimaona panotomboshandwa rigaitimboona kuti mvura iyoyo painobuda ikapera kubuda gumbo iri rikaserera chii chinoitika tozoona. But imimi muviri wenyu muri kunzwa kuti pane zvichenji here? Pamuviri ndaiti pane chenji iripo yekuti ndaisimbonyanya kunwa mapiriti zvakanyanyisa. Kwandakabva peni but pane zvinhu zvakati njei zvishoma handisinyanya kunwa because ndainoti ndatova addicted. Kuti pa 3 hours or 2 hours ndinofanira kutomwa mapiriti. But iko zvino mutombospenda musina kumwa pain yacho kuti achisubside.
hazvina zvizotombotigara nguva yakati ndisina kumwa ndozomwa hangu especially usiku ndopandozotora akati kana mairi kana matatu ndikwanise kurara. Ichokwadi. Aiwa isu leso takutibvunze kuti semunhu ari kuti muri kunzwa zvaazosemba tichiri it's too early kuti tibvunze nguva yanga yareba gumbo rakachengetwa. Saka totobvunza kungobvunzawo zvedu but tiri kungohupa kuti munotopora. Handimaona ende radai nichandisa mishonga iyoyi kana ikapera muchingotaura kuti mishonga yapera tichibvunza kuti zvodini kusvikira taona kuti toda kuzonzwawo muchitiudza vega kuti change hapana kana kuti yedu ikachange ini ndikutoiona gumbo riya rakusvava gumbo riya rakudai handichimaona zvaiko zvino it's too early tichangotanga izvo zvimanje manje vamapiwa apa hapana nguva saka dentunzi it's too early tangoti tibvunze zvedu kuti muri kunzwa sei. Aiwa tiri kuti stepai chizororai zvenyu maita basa ndatenge chingokushekai. Maita basa. Alright mainini iri bho handiti. Alright sismeni maita basa nga. Alright shaka. Right. It's too early guys. Asi tongotenda mwari kuti vakutotaura tiyoyo pain. Havachadzi pain semadzura wakachita pain pakutanga vakutongo vachimwa mapirisi every 3 hours iko zvino vatomboita saka tototenda mwari plus mvura iri kubuda yakawanda iyoyo handiti kwai mvura chaiyo ndoinofa kubuda nokuti ndo inozogara mukati chitochitamba semugwai chidini saka it's too early gumbo ranga rine 3 to 4 years guys cancer ichidla remember kuti raidza ranga riri kuzasuku but radzengera kukwira kuenda kumusoro kurauti yanga ichitofamba asi tongoramba chingotenda mwari kuti vakapiwa mushonga nomwe wokudya wandiona muwanzi unodya sadza rezviyo here sadza rezviyo upu wemafunde amene porridge rachona rezviyo kana rema vachazivi kuti mafunde kana chizviyo umwe unobikwa vane uyo wakapiwa mushonga saka tongotenda kuti ngatimbopai nguva kana mwedzi chaiwo tichiona toda kuti vazotiudza vega kuti taonawo change kana kuti hapana change handika tobva tasiva handi ende imimiwo vamwe guys muri kuenda kwavasivanda handitika please uyaiwo nemafeedback handiti uyaiwo nemafeedback enyu kuti ndakaenda kwavasivanda kuya indakanga ndafambira kunopwa mushonga wangu chakati ndakatenga mushonga wangu chakati zvakadai handika please bring your feedbacks to me handika kuti tizive hatizombotaura kuti ndingi akaenda kanopwa tongotati kuno mumwe akaenda akauya kanga atafambirawo nyaya dzakati handimaona hanzi mvura dzikapera vanenge vakupora aiwa zviri raitadza kura pakupi kune vamwe vatakabudawo vhiki vanonzi vasivanda mazana tanguve navasivanda nanikiri naidit tuyo vavo ndo vanhu vatinavo idit navasivanda vari tu ndo vanhu vatinavo animaona saka hanzi inofanwa kuburisa mvura yese gonye robva rabudawo saka na mvura ichibuda tinotenda mwari regai timirire tione kuti zvinozoitawo se kana if it's the will of god kuti zvinofanwa kuti zvipere vapore vafambe it's going to happen like that saka kungoramba tiri positive saizvozvo right okay guys nyaya yekutanga anoda kuti timbotaura nezvayo nhasi inyaya yemachina guys ndakaona vhidhiyo remachina akanga achirikita vanhu guys kungosvika paledhi yevanhu nechitelb chiya chimeshinari chiya kungosvika ipapo nechitelb chiya vakabata mazimachete akakura kudai mazipanga vachida kutoda kutora vhiro titosembula guys kuda kurova vanhu paledhi yavo guys kana tozogara china rinodherera ini ndakatopinda kutoona kuti tindinzwa kuti government iri kuti kudii nenyaya iyi nokuti china kana rakubuda kubva kuchina kuya kuzorova mwana wevhu munyika make kuti magatsi ekutobuda ationa kuti mafoni ari kutogwa ari kurekodha kudai kutosungudza mamachete ayakuda kutema vanhu munyika mani munyika medu here guys munyika muledhi yedu here kuda kuitwa nhapwa nemachina muledhi medu here guys kana timiwo machina musoro yakabatwa chitwa sex party machina kwaigwa kuine sex party kupi kwavaita sex party vasina makondomu vachimwa chichi vachidini tandi unozoya kuseri kondokupa namba animaona vachiita sex party vachidini andika vakadzi vaida kunobhadhariswa fine vakabuda ini mubvunzo wangu kuti dei vanga vari isusu takaita sex party guys tatichabhadhariswa vaitobuda here hakuna musikana akaenda kujerera atengesa madildo guys ngatingotaura just being fair andika hakuna musikana akatengesa madildo here aitohasla kuzama kuti achitengesa madildo kune vanoda kutenga madildo akaenda kujera kunzira kutengeserei madildo iri haso
vanoenda kujeri. Asi ava vakanga vachiita sexpert vasina kana makondomu vachiita sexpert vakanobhadhara fine. Iko zvino vari kubuda vachirova mazimbabwenzi vachibata mapanga. Mapurisa saka vanhu vakasungwa here chii chakaitika because it's like machina guys ka akutotora nyika munoona zviri kuitika kuSouth Africa ko kumazimbabwenzi. It's exactly what is happening in Zimbabwe now. Kuti China vato overtake zvatiri kudzingirwa kuti Zimbabwe muri kuyamchinisa muno munyika. Hanimaona muri kuyamchinisa muno munyika muSouth Africa pese pese mapinda madai. It's exactly what is happening kuZimbabwe. China rapindawo rakuda kutora. China rakuda kutora. Vanorova vanhu pakamera. Pakamera kurovera vanhu lendi yavo. Ilendi yavo because vanhu vaya vazimba ya. Mazimba ari kumusha kwawo. Ilendi yavo. Cocaine chaicha iyo maishosho nozodziva koku kunobhadhira 150 dei akabatwa unayo iwe uriwe maishochirova koku iroro ungadi wakaenda kujere. Ungadi wakapuwa 5 years dzako dzakakuona kuti nge. Hands against subjecting someone underage. Ko vari kupa vana madrugs maunderage ava vese ari kufamba saka vanhu vanotengesa madrugs havazikanwi here kuZimbabwe. Havazikamwe here. Nyika tikutengesa nyika iri kuchipa machina aya guys. Ndakati ndakamboenda pagaro restaurant paya guys zvandakaonapo ndakavhunduka iyi. Pagaro restaurant paya ndakavhunduka guys iri lunch time buda. Kudza machina zidza rebrown iya iri ndere mafunde ndere mhunga. Dzire zviyo. Vachila sadza rezviyo riya. Vakazara mai mwana zidza nezviyo nemuriwo nenyama ini kuti ndasadza muno rezviya. Kukonza kawo. Rights rine ndoni. Hazvirambidzi kuti tiite maforeigners munyika medu ka. Handiti nesu tiri maforeigners nedzimwe nyika. Asi kuzorova vanhu guys. Talent yavo. Kokuzoroka kuorganize masex party. Isusu tisivadzire nzvimbo regai tiite masex party munyika medu. Ndemeduzvo. Regai tiite masex party munyika medu. Ivo ngavaita masex party munyika kwavo. Kuda kurova vanhu munyika medu. Ngavanorova nekwavo. Esinaku. Kavanorova vanhu munyika kwavo kwete kuda kurova vanhu munyika wechivanhu veda ngini guys chokwadi I was not happy anyway ndangotsenga ndifudze chikamu ichocho wandafudza zvangu kuti machaina guys vakangouya kule ndikwedu vakabata mazipanga aida kujerera dhokozai vanhu musajairwe zvangu zvisina kana masozviya bikai vanhu kuda kurova usabate mazai uchida kurova usabate mazai akokabalendi yako iti waiwai kava munhu semunhu sikamusoro iwoyo sikamusoro nyoka simple kuda kujairira vanhu kungaita nobva kunyika vanorova vanhu kunyika kwavoko kwete kuda kurova vanhu muZimbabwe. Hanzi ndizvo vanoita the integrate kusvika pakuita maconcept nechichona ngavane chakushokwa maconcept nechichaina kusati goni chichaina isu handimaona apa ndakadzotwa kwazara vana vari kumitisa vazara vana vari kuzvagwa vanenge kwai vanai vakangodai ivava vakangofanana navo amen guys anyway zvatine nazvo vaipi choice dzavo but zvokuzorova vanhu izvo zvokuzorova vanhu kulendi yavo kurova vanhu muZimbabwe munyika yedu kurova vanhu venyika uchida kukapamba lendi guys mapurisa anotouya patofiwa utano zvokwamwari chaiko mapurisa anotouya patofiwa chaiko ndosha kuti chero vari merarairo vavera guys ndikuona kwanga kaita vachiokera kutookera zvitora mafoni sedze kuti mubate vanhu kubata vanhu munyatso kubika vanhu zvuzvurudze vanhu mototora mafoni muchirekodha muchivhundisigwa nebanga kana uri mutemo unouya uchindisungawo zvasi ndamurekita zvokumurekita zviya mapurisa anowana ndakatopedza masports kuti ndege inonzi Ethiopian Airways iya ngikwire uone ndivo vanenge varimo almost 80% anenge arivo like pamuno ukakwira Ethiopia ndati inokonekta kuti wegero zviya kuEthiopia painokonekta paya ichienda kuZimbabwe haudiwe kana mukasvika kuZimbabwe palaini ravo rinenge rakasvika uko laini ravo rakasvika uko vachipinda vanoenda kunozvuzvurudza raka uya akaita mari oenda unotora vaya voita mari oenda unotora vachidaro manje nyika yedu ichagona kutogwa nemachaina iwaya amazvoni saka anyway pakaipa then tabva ipapa guys
ngatitaura dzimwe mutaura nyaya yekuti kwaizadhile mati kwaizadhile chipa nei yabuda kupi ndo zvavanoda kungoitwa violet chani vana vakatovajara musavhundusigwe guys andika havasi vese vese vanorova karati karati mungazotya kuti kwaitwa tunoti tinova nekarati zvana jeki chani zviya havasi vose zvimwe zvacho zvitukwara chaicho vakatrena karati vari kwasi vashoma batai mubike kana vangoya zvichiva vachida kuda kurovai zvavo zvavanotojairira imi vari nokuzobve musadaro imi musabvume kungorokwa anzi ndadorwa kuno they dominated I live in Spain handiwashona apa kana muchitotaura shona kwedu zvitori nani timu riya haritauri shona kariya haritauri shona tirere haridzidzi shona tara chirudzi chavo ivo havatauri shona kana vakutogona shona kwedu zvadove nani kana vakutogona shona zvadove nani right chifodai tinzwe kwirai tinzwe kwirai tinzwe tiri pabhekebheke apa tichimbohwa nyaya ndandisipoka ndandisipo ndandisipo nguva yakareba palife apa ndimbohwawo feedback nemi kuti what is going on, what is happening, what is going on. Fonai tinzwe apa vabhadhari vanhu machaina ya vari kutora makambani avabhadhari vanhu iye muchaina naimesi zvakaoma ende vari kuuya kuzoita machiripiti munyika medu shuwa ende vachingosekeregwa nongagodi vakaiuya muite yamunoita iyo kangozvita nosara wasunga mwana wave kuchikuru wawo asi vandamadira jojina zvakangomazvo right vari paini vamufonai guys ada kufona tinzwe fonai tinzwe kuzoti ndikutira kufunga nyaya dzevanhu dziri muinbox mangu kuti kana zviya zviya ndiana ndofanira kutava kubata zvemukuru account is true zvemukuru account is true because akatoisa madetails emukuru account pavaiti support chichi pane mukuru details dziripo mukuru account vanayo pamuri kuona kuti hanzi tipei feedback yekubho machimbotimirira zvezvefeedback chakupai next week feedback yekubho chimbomirai izvozvo chakupai feedback chimbomirai zvekubho chakupai feedback guys kumbotaya kufunga pana pano dai tindokubatai musi wakati ndokubatai ndasina kuzvigadzirira izvo because nandichikuza kuenda pasi ndotozoya navo mangwana ndatimbonyatsogara pasi ndaronga foni yangu kuronga ndichivaudza tivi nhasi ndiripo ndochizoya navo mangwana zvanhasi zviri kutonyatsa kufunga kuti ndiva nani papi ndakatonyora pasi chibhuku changu chiri kumusoro ndotonyatsotarisa ndichiona apa ndasati tingotandara edu tichitaura nyaya tichingonzwawo nyaya andika tichingotaura nyaya titaurai tinzwe zvegaisi taurai tinzwe fonai tinzwe ivhengevhenge ndatinoda kutoti tikontinye nenyaya yakanga ichitaugwa nayo nesuro nakundi handitika alright tingakontinya nayo inguva 7:08 tongoipa 1 hour 30 minutes right let's continue handitika yakanzi chi pain yakanzi chi topic yake yakundi just to continue on that one right pain vanhu vakafirwa pain kune vanhu vakafirwa nevanhu vari padhuze navo handitika vari kufamba vakatakura pain vamwe vakatreatwa zvisiri izvo pafiwa vamwe vakatondedzwa kunzi ndimi varoi vacho handiti maona vakatonzi ndimi varoi vachona makaroya handiti maona vasina kuroya wobva wanzi pane ndandiri kubasa handakuteerera pati iyoyo ndakasiya mwana mumwe achiti ne22 achitaura achipinda achida kutaura but ndakabva ndaita bhisi hana kuzonzwa pati yake like yakanenge akanzi takura chitunha here or something like that kune vanhu vakawanda guys vari kusangana nazvo kuti unofirwa nemurume nhasi wafirwa nemurume nhasi wonzi takura anzi loss and pain handitika konzi takura murume wako uvige idai uvige handitika ndinoda kuti timbonzwawo maexperience enyu guys kuti makazvigona sei pain yekufirwa nemunhu ari padhuze newe how did you overcome that pain inopera here
pain iyi kana kuti unoisuppressa pain kana kuti it gets better by time. And pain iyi yakamira sei? So I'm opening course kuti vanoda kuuya to share their stories tinzwe andika pada wakamboshaikirwa nemurume ukatamba ukapindwa ukatamba yatotaura panapa kunzi wauraya idai udai idai, but nyaya idzi chandoziva hadziitwi kuvarume chete, kuvakadzi chete, hadziitwi kuvakadzi chete, dzinoitika even usiri mukadzi. Pakafiwa ukangoita vanhu vanokumaka mufamily, kana pafiwa unogona kupinda bhizi. Ndabva ndakagarira nyaya yakaitika kwatiri zvimwe zvinhu. So rekai hangu ndisanyanye kuitaura zvino because nyaya iyi inyaya yekufamily kwete kwemurume pamwe anenge asiti comfortable ndichitaure, but yakanga ichini involvawo in some way. Zvinorwadza, zvinobohwa guys kutaura chokwadi. Regai ndiche ndichitaura muchidimbu nokuti nyaya yandakagumbuka for years ndikazosvika pa ini musati ndinotaura chokwadi ndakazosvika pakunotaura ndiri muroora ndikasvika pakunogadzika vanhu asi ndikawadza kuti I'm not happy. Handika ndoda kuti mutaure mudzokodze zvamaitaura nhasi vanhu vese vachisopa muchindipa mafacts nemaproof enyaya dzenza maitaura. So here is the thing, murume wangu ane hanzvadzi yake, hanzvadzi dzake dzaive nadzo. So one of the sisters ndaigara naye kuRustenburg uko kuya kwanoita zvomuriwo kuya. So I don't know what really happened guys. Akatoshanya kuZimbabwe aenda kucollege, akashanya kuZimbabwe. Hello. Right. Mataura iyi yekuti murume akafa kunopomerwa mukadzi. Kazhinji varume vanenge vachigarwa navo mudzimba umu ndivo vanhu vakaipa. Panouya hama dzake pamwewo wakuda kana kuti uri kunoita zvekubika, anosara achinyeya. Mukadzi uyu haasi kundibata zvakanaka. Panenge kana ari murume uya wekuti iye anga ane nyaya dzake dzamakambenge muchinetsana, kana kuti example ufanike kumagirlfriends uko, anofungidzira kuti akurwara kana nekurwara ukwake kwakuda kumutakura, obva afungidzira kuti pamwe ndiwo aisa munamato wekuti ngaakasike kufa uwane pension. Varume ava vari very bad. Ndine imwe hama yakati yakurwara asi ndo yanga yakambonozviparira yega. Mukadzi munhu wokuti akagamuchira zvazviri, munhu aida imba, saka haana kuda kutsvaga zvakawanda, aingoti chero vana vangu vaendeswa kuchikoro ndo chinhu chakaita sei chakakosha. Akurwara akasvika pekuti uyu mukadzi uyu ndifunga ari kutofarira, aitoudza hama dzake hanzvadzisikana mukadzi uyu ari kutofarira kuti ndife nekuti ndakamuendesera vana kuchikoro, saka hasisina kana hanyika neni. Asi zvaaitira mukadzi kumashure uko haachazvitarisi kuti ndaitira zvinhu zvakaipa mukadzi uyu, asi haana musi wakandibvunza. Semunhu iyeye wandinoziva inini, haana musi waaibvunza murume kana akatodzwa kuti baba vavakecha vadai. Dzimwe nguva akatombosvika pakukecha hama yemuroora wake, asi mukadzi haana mbobvunza, aingoramba akanyarara chete. Saka varume ndivo vamwe vanokodzera kuti usvibiswe zita kana akurwara. Ndivo vanokonzeresa zvihombe chaizvo. Ini handimbofa, ndine maexample ndifunga 3 or 4 andakaona panyaya idzi. Ivava varume vanenge vagerwe navo mudzimba ndivo vana problem. Very well, very correct. Very well said, right? Thank you very much, Kola. Bata my points. Thank you very much. And she's 100% right. Because zvinotangira honye yaunenge ugere nayo ndo honye inenge yakaipa. Ndo honye inenge ichifidha mai vayo, sisi vayo. Handizivi kuti varume pavanenge vachinyeya vakadzi vavo nehama dzavo vanenge vachiita zvinozoita sei. Kuda anenge akati Mwari uchatanga kufa ndiwe here. Chaasingazivi anenge achisiya dzvara mhudzi yekuti akafa iye mukadzi sara achipinda pataiti. Because ane mashoko anenge uchiwafidha yaya. Handimaona uchifidha hama dzako kana wafa even kuri kunyepa hakuna anoverifya, anongodzoswa back into reality konzi aitaura zvakati mukadzi atopinda bhizi. Right, my story goes like this. Moteereresa asi kuno matinenge makamboitaura ndofunga.
Saka mwana wangu uyu anga ane 18 turning 19 anga zera raShakira. Ndokubva aenda kumusha kuZimbabwe ati kunoshanya. Akaenda kunoshanya kuZimbabwe zvakanaka naka holiday ikapera. Hatizivi kuti nditi chii chinoitika kuti chinoitika guys ka I don't understand. Aripo kumusha papaya handiti ndobva adzoka andika adzoka akangoya achiti ndoda kunoona sisi vangu Cape Town andika zvikoro zvavhurwa vangu vachingori 2 vasikana. The sister anga she was only 22 andika she was married to a pastor kwanga tori vaifundisa Cape Town. And then ndikati all right bo but ini ndakatoti no problem you can go but budi vacho vakati my feeling is why would you want to go Cape Town kuro izvo zvikoro zvapatisa kwasarigwa newani kuti uvhure handika ungade usina kuenda kuZimbabwe ungade wangoenda kupi Cape Town handiti mari yacho yekuti nditambise kuti uite ma up and down kuenda Cape Town ndinoiwana kupi akati no sisi vangu vasati vari kundipa andimaona ava vakati but still hazvisi kunditira kundimekera kunditira musha uchaenda kunosiyiwa kuJoburg tatisina kuzvironga ingade wamira wozoenda munhingikiri andimaona time kana yabi kana zvikoro zvazovhurwa but anga achida kuenda nditi kunozoona sisi vake kana munhu ndokungati pane zvinoitika na munhu wakuda kunofa or something I don't know right ndobva adini akatosumuka zvokuenda asiri kuwirirana nabhudhi because bhudhi wangu achiti handisi kuwirirana zvoenda namari andikupa because kuenda kunodi haufaniri kuti uende ndobva akusumuka ndokukwira ndokuenda anditika akwira ndokuenda anditika asvika kudaro passport yake yanga isina kutomira zvakanaka panga adzoka apa aminoti yakadhindwa chidindo chiri romwe stuff like that munhu wakapa mozazvo zvevana andimaona ameno zvinhu zvakaita alright bo saka akufamba naye paipa ndobva ndatomuti unoona tetezika ichi plus nai ndaingomutora semwana kwandiri zvazvo zvekuti asingamboti tetei ndaitoti mumama kwandiri nasingamboti ndaingomuda nesta ndikati murodhi umu unogona kuita mhepfunzo kunzi unogona kunzi ndipe bepa here still I'm now starting to agree nabhuti wako kuti pamwe dei vamamira but unoziva kuti munhu achida nona mwana mai vake vari 2 haungasikwanisa kuti umurambidza akabva asumuka ndokukwira ndokuita andika ndokuenda kuJoburg ndokundopinda mubhasi andika zvakanaka afamba kudaro arimo mubhasi anditi pakatoita incident murodhi yekuti bhazi rakamiswa chii nemapurisa amizirambisa nemapurisa anditi zvikanzi mapepa akatobatwa ipapo achinzi passport iyi chidhindo ichi hachisi kupinda pai musystem chiri kufamba sei andimaona because iye anga atobva kutora imwe passport nyowani yekuti timise certificate semunhu anga achida college iyi yanga yatokanganisikai saka yanga isati yabuda aifanira kushandisa iyo iyi yakakanganisikai right ndobva vatomutora ndobva vatomusisa nebhasi ranga ari antika ndobva zvanzi Sara bhasi ndobva ratoenda musiya pamapurisa akasara akataura nemapurisa akabhadhira mapurisa vakamurega akamira kune bhazi rauya kumasure akapinda mukuteereresai akapinda akatevera riya rekwamba zvoti vakatomuti takubata kudzosera kumasure akatakudzake akasvitokusvitoko akavasvitoka akabhadhira mari akapesa asitorina mari akafona pakatumirwa mari pafoni everything like that zvazvoti zvaivhara kuti aendeko andika but vaimuta way yekuti akwanise kubudisa kuti aende pakatumirwa mari kuti patigwa mapurisa nefoni same time ichichichi akapinda nerimwe bhasi raitevera mapurisa akazomusiya nokudamarika akapinda mune bhasi raitevera akasvika kuCape Town on a Friday anditi asvika on a Friday akarara kwababa munini womurume wangu Friday iyoyo Saturday masika akatiswera aripo tikatumirwa mapicture bo aine vana baba munini wangu bo masikati zuva rovira sisi vakauya vakamuti tete vangu vamwe vacho vangwane 22 vakauya vakamutora vachina naye kumba kwavo vakaenda kumba kwavo naye vaenda kumba kwavo naye makuseni handiti ndimai mufundisi anga ane 22 asi murume anga atori mufundisi wanga vari vechidiki kumachichisemanejerieti andimaona ndokubva toenda kumakuseni vapinda mota yavo anditika maigoro sisi nemunin'ina ndovana kuti vangu vari 12 nemurume nemunin'ina womurume nekamwana kekati katete vangu kakadiki kanga ndichiko I think anga ari ma2 zvina tove kusekwa high school papa anga ari kuchiko anga ari kumudiki ndofa kumazvima 2 years or so andimaona vapinda motikari varapinda kuchechi ina handisi kuti shosho ndekupi pavaitofamba chitodhiraivha mota vachienda iyi handisi munini akasvika suruka
kumba kwavo vakatonomutora kwamukoma wavo vakauya naye akangovata 1 night vari kuenda kuchichima kuseni. Pavari kutofamba paigadzikwa rodi zvokuti mota haimhanyi inofamba ne40 kilometers per hour pari kugadzikwa rodi. Hakuna anoziva chii chakaitika, mota yangoita accident ipapo parodi pachena ipapo. Vanoti accident imwe mota vega ndokuita mota accident vega ndokuita accident vega mota ndokurola ndokudini andika ndokuburitsa mudiki uyu ndokunokandira uku ndokuburitsa vatete vangu vamwe ava ndokunokandira uku andika murume ndokubuda no scratch, family ndokubuda no scratch, mwana ndokubuda no scratch. Vatete vangu vari 2 apa, wana akarashigwa uku wana arashigwa uku andika yatova accident yatikakai kwatofonerwa maambulance atouya atakura vanhu vatoenda kwaitiger bag umwe aenda kune imwe mahospital mumbai vasvika watisa pamameshini vese handitika isati sikusa chinhu takangogara but bhudhi ava vaive nefeeling kuti vaive nefeeling yekungoti something is not right chikoti hamene but hakuna munhu akamboudza kuti hapana munhu akambofungira kana kuti anything kana kuti chii hapana. Isandekai paitika zvinhu zvakuseni. Saka musi uyu takaenda kustadium bhora chasiri ndobva mafoni network yanga isingapindi hanimaona. Saka mino zvaiitika mafoni vekepita vaitira kutifonera hanimaona. Madababini wangu ava nemadzimai avo dzimwe hama dziri kukepita foni haisi kupinda, foni haisi kupinda, foni haisi kupinda, foni dziri haisi kupinda kwatiri kubhora hakuna network. Tazodzoka manheru handitika totosvika tadi tarara manheru tatorara manheru tichangorara handitika ndopakabva papinda pakaita foni yavo yapinda yabata network kumba foni yavo foni ichipinda hanimaona. Foni ichipinda Patricia kunyepa chaiko Patricia foni ichipinda handika foni munin'ina wavo handika munin'ina wavo aritofuti batai makadaro kutaura nadhokta atisi kuziva kaisi kuti inyayei hanimaona. Inyayei dhokta akungotanga nekuti tatofona panapa because toda kuti muite decision yekuti mudzime mushini wei hanimaona. Ndopazoti tachita kutsvagai kubva makuseni kuti kubatei manga musiri kubatika handiti vasikana vaita accident kuno kwazvina kumira zvakanaka. What? Doctor atotaura kuti hatina time, hatina mishini yakawanda, uyu atove brain dead. Mudiki uyu atove brain dead. Saka takutongokumbira kuti mutipe authority yekuti tichingoswitcha off machine. Takati mura zvokuti muri kuudzwa ipapapa hamusi kuudzwa, hamuna mboudzwa kana 1 hour before mungonzi machine tobva taramba tikati kana chimbomirai. Mozati takatarisana kudai soka tikatanga kunamata. Takanamata mozati guys ukambonamata miracle yekuti unoti Mwari vabva kuita miracle pano instant miracle haina kuitika sekudaro ari muri kudzwa. After 1 hour tikati mbomirai tanamata hama dzisi dzatozviziva isi foni dzasingapindi handimaona. Tatozoudzwa baba ara dzatoungana kuti mukuru uyu ndio mukuru ngaipe decision kuti mudika kwasi kupa authority mukuru asizviziva handimaona. Mukuru ndiye wangu guys. Doctor azosvika pakufona kechitu patata kuti fone after 1 hour afona doctor mai mwana ini picture yako tifungo kuti munhu abva panapa kusara soro anonzi vari kuti kudiko handimaona. Doctor kati midway tatukumbira kutozama akutoexplaina kuti kuchiri kumufemesa mameshini edu chichi murume wangu akangotora bold iyo decision iyo yechirume kungoti imimi varipo muri kuona sei vanhu vese hama dzanga dzikataungana kune hama dzakaenda kuCape Town zvikanzi zvikungotagwa nadoctor hapana anything kana kuti kudini handitika kanzi meshini yacho gaidzimwe. Guys rufu kauro mwana ndogara naye mwana aenda achita kunda kuna sisi vake kuti vachiramba remember vakabva vachisingawirirani vachitaura kuti usaenda akatombobatwa murodhi achinzi passport kudi zvoti ngati akangodzokera ipapo handimaona but akaita still akaita nharo dzekuti ndikuenda handimaona akaenda kwatove rufu kauro. Saka muri kuti tudza kuti tichafa atofa guys hazvibhilifi kindakamboti aiwa majokes kana kuti kudini usitanga kutonatana kutotanga kutofuna chichema hazvisi kumekaina musikana wangu ataive naye basa akati no because vaiwirirana zvisingatakati aiwa kuna zvinhu zvakadaro handimaona but atofa guys just like that. Hazvina kundibata musha handina kuzvigamuchira zvakandinetsa handina kuzvigamuchira apa kazhinji rufuro kafanana ndokuti runodaro guys ruya musina kana seti murume wangu akutotanga kutopinda pakunotazama flight tickets kuti achitokwira aende kupi ende kukapa patofiwa kapa pakutoda iye kuti anoita zvokunoronga kuti bhodhi ende kumba. Ndoda kuti muchiziva ndopandakatanga kuzivana namoboys munetsi handina kutanga kumuziva pasocial media apa ndakabva naye kure moboys time iyo yanga achiri kushanda kuZororo
Pumulani. Boys mlisashenda kusoro Pumulani. Hani mnona. Kudzara yes back. Nchikuti ndingora afunira kuroka nguo kuipa. Vanhu ndakatozwana kubva kudhara sezvepasocial media izvi. Handimaona. Zvakafanana nadhokuta wedu ari kuopareta vanhu anonzi Tamu naiwo yaya. Handika. Tandiwe ndiwo kutokuziva takaziva na was. Tandiwe yaya. Tamu naiwo vari kuvhiya matumba nekubvisa pafuta vanhu. Right. Zvadaro papaya tatotenga tiketi paya atokwira akutofamba paya tatoperekedza tokwira toenda Cape Town kwakuya asvika Cape Town ndikati inini achandodza zvimwe kana asvika kuti no haichi zviri sei achandodza kuti aiwa it was a mistake atosvika papaya kuti akatoronga totofamba nyaya dzivane kuti munaende kumusha kumumwari sei zvikanzi mocho hapana but pandasvika ndandosvika ndikamudedza handika ari pameshiniwo futi ndikamudedza ndakamubata kudai so ndikataura naye handika anza kuti akachida kuzama zvokuti akuwa zvamutaura kuda kuzama kuvhura maso dai but haana kwasama kuvhura maziso handika angoti zvongosqueeza chigumwe kudai so handimaona pakatosvipa hope yekuti uyu atodai so saka zvina nditirongere uyu mapepa adi ade kumusha uyu panenge pane change apa handimaona zvakanaka zvikadiva akati muna squeeza chigumwe muna tomboda kuvhura zvakabva zvapa munhu wese hope handimaona uyu ashaika nemuswe akatokafa nemuswe Sunday makuseni ati ashaika nemuswe Sunday makuseni akafa Sunday makuseni ivi Sunday Monday rakadzimwa machine wakashaika ndichika Monday ava vatokwira vasvika Tuesday kufambira mapepa andi vachosvika Tuesday popo wakamuona ndichika mapepa akaita Tuesday Wednesday andichika muswe Thursday vachitoti board vote tisumuka chitaura kuti tikusunga nebody ini icho tinosangana nemi Joburg ndosangana nemi Joburg tobva ndanditakwira tojoina ndokwira taxi yamuri kuya nayo toinda atika zvakanzi alright pakazvakanaka zvikadii paya vatogadzira mapepa yazvo zvese vatopera bepa rekupesa nekwaembassy rabuda richingobuda bepa rariya vatoronga kuti vakwenda pongo totaura namupolisi pepa kuti ari kuzororo yanga iri polisi kuzororo takudai takufamba handimoda message kuti achifona mwashaika we22 ya ashaika so kurasvika zvisvikanzi pawashaika guys munozorora kudai so apa vakuda kuti vakatoronga timetable tikusunga masikatika vanhu vatorongedza vari kusumuka vari kusarawo papane hope munhu ashaika 0 back to square 1 vatotaura chitunhu akachidzokere kumuchari hapana kuti vachatosiyana kana toshaika kusunga kugadzira futi mapepa emumwe zvekuti 1 vachingofamba vese guys meseji yemufoni wafoni azvo zvikanzi washaika unoziva unoperegwa guys unoperegwa ndandine mota yangu yekosa so yanandinayo kosa apa mari ndandisina kuchimbuza zvinhu zvokuti usamudadzi kuchengeta mari kwakanaka so pakudazvo zvakawanda handichika uyu vatete vangu vatakubvunza kuti polisi semunhu anga atorokwa hapana guys apa tichisingiva kuti titaurirane kana kutaura nemukwacha kuti tichienda kuti kudini mongoziva nenge vari vafundisi kumachechi dzevanigeria ko hakuna kana vanhu vanenge vachimbopiwa kuti kudini chechi inozongokondripita zvayo but imimi hamuchamiriri izvozvo handika tapinda iwe ndatengesa murume wangu anditi ndokumbirawo kana zvichiita handika tozongoona kuti kutengera imwe mungo hapana kuti tingaiti yenyu itori panotitengesa hombe ichitengesa ikosei apa ida itoti brand new guys ndadii paya ndikati alright ndamuka makuseni ndatoisa zvimastika ndakutanga kufamba kumagaraji chidini pandangoona munhu ndakangoona kati ndiri kuida kari fresh kakanaka blatsoka ndoda kanyatsa abva nditengesera nemari iri nani and mwana bva ndakatenga naitenge time changa iri kuma70 yanga iri mari yakatoa chaiko because yanga iri nyuwani kwangu ndinotiza zvokuti ichienda ndiwane mari yaya ndapiwa mari yandabata ndavapusira mari muakaunti vatoronga kutavata mapepa aya iwe vaikuita mapepa aya zvakanaka zvinenge handika vakutaura namoboys azonini mapepa apera vatakura guys kofini remikoma riri pasi remina riri pamusoro handionekwa chidhonzwa netrailer vaya vari trailer chitakapinda kuJoburg nehama dzedzapinda nedzimwe hama dzinenge dzida ndokutaurai nedzimwe hama dzinenge chida kuenda kutono kutowana free transport kunosara kumusha mahara kunoona hama dzavo saka zvibairira makombi aita true pasi mota dzehama dzawanda handichika takosivei isusu tine yedu motikari handichika ndaenda nemotikari amaroko madhidzi amaroko tifamba neamaroko ndakabva neamaroko yemunicrasenberg ndaenda naye kuJoburg amaroko handiti ndikati pano chakuda motikari saka amaroko mabasa vari kuya nekombi ine chituna vozotora havo amaroko tofamba neamaroko tasvika zvakanaka pepaya andika guys asi ndikasvuka ndogona ngodhomoka so
musiya kune munhu anongochingoviga songoti ticherera pasi zvingopeya so andimona guys kuti nongoti ticherera pasi tingozvipere so uri mukati mekuchema ndokurwadziwa mai ndi mwana ndaigara naye andimona ndaigara naye ndikurwadziwa ndikudii ina handisi kuziva remember tindobva kurustenburg ndaita panochisinto kurustenburg andimona avabva uko ina handisi kuziva mukombi mune dzimwe hama dzonongo mungozivawo zvinoitika mumafemini ekuwanikwamo mune vamwe ndingasatongokufarira nemwe munenge muchingoitika madhirama anenge achingoitika ndakati tisvika papa nemwana neambara muchitosvika chinzi pindai mumota mune chitunhao inini indikati kupama kuti ndipinda henyu zvemota mune sana maiguri sanaiguri vevanhu ndipinde muyamya unousati uchipinda guys unotaka kuona attitude dzevanhu but musazodaro imimi so hama musazodaro imi hama dzakatakarorwaka tinogona ngotongotangakushurai futi panapa muri kunzwa hama dzekuvanhu venyu musazodaro so musazonyanya kusaiza vakadzi kunge vasina kukwana so kosogona kuti takatongokushurai tikatongovharira kweza ndichikumba kwenyu andika atidye kudzimba dzenyu ndamuna mboipiwa kana chingwa kana sadza kana chii ndogona ngochitangidza futi zvamakanditamba gore rereka ndogona ngochitangidza guys uchipinda kudai sori kunobatana nemakori kunhu mosari makoka unotanga kutotanga kuona kuti vanhu makamboona body action guys action like body language vanhu momomo wotozvipigwa kuti pane chikuitika chii murume akuziva but hakwanisi kuti akudza kuti pane chikutaurika chii hanimaona sikuziva pene tosvika pepene togara membwana ndagara mami apinda atiti buda pinda motikari mutifambe nemota ndikatama zvingazoita ndinofamba here nenhingikiri nemotikari yangu handika isu tine nhingikiri tine makazara mumakombi ndongopindawo mumakombi mami handika kutega kupinde dzimwe hama kumota uko vapinde ndapinda mukombi come on guys ka mune muchiti kusakanasangana because musati mambosangana nazvo guys hamusati mambosangana nazvo so wakamboona kutanyangwa kuita kutogwa plastic bag rematuzvi wotemwa naro kumeso so nevana kwanenge tokarogwa ndapinda muyamya mwana tikufamba muyamya ati ukuona ndakuona language matarigwa kuitwa mukuru wachipende guys mukuru wazvipende ini kondepi kuitika munomu handimona mune vamwe vanhu vekuti anenge vatori vana mbuya vana zukuru kuti ndomaunge chiseka navo chidini ati mukuru wazvipende zvipende zvokurwa muno munyadzei matika vakuti vanhu akauraya hazvinambozvo takutoirigwa takauraya ini kuenda kuziva zvipende zvokutika anozati kutori lost in ashes guys hausi kutoziva chii chiri kutoitika handimaona tione papa ndione no man zvinotororwa chipende panapa ndini kai nditororwa chipende panapa ndambozaka kuita munhu kwaye muya tione chipende chikutenderera kati vanoda kundijairira zvinoda kuda kutunza mhepo tazotikwa dhee chichipa maro hechichichichi mandimaona ndachikoka muonana punishment yakakafamba chipamuroti ndaiti pese panomira kombi handika konzi tenga chikafu chevanhu vese mi handiti kuziva ndoburuka kombi yese dai mwana kombi mune makagara kuda mune vanhu 16 kana 17 namheni handiti ndosumuka ndotenga ndovigira munese ndodai handika ndodzoka kombi kufamba kumuzira jende kuenda kuzimbabwe yemini handimaona zvipende zvotanga murodi handika takazonokrosa bhodha pabhodha takatisvika kudai soo handika kuchinzi akauya so atenda akati two mabhodhisi akafunga zvokuti zvezvokuti vanhu vadi vakwidzana munikikiri vakutora mazvitunatu vakaisa akati this is not allowed tikati no masisters akati how ndobva tamusanangura ndi vanoda kuona akati no vhurai akangoti hana chakati akangoti kune vamwe zvakaoma unodza umwe kuti yaimwe nezviri kunhu guys zvakaoma hatina kuzosetwa hatina kuzobvunzwa anything kana kuti kudini takangonzi rovai pasi tobva kunzi vharai murovai pasi vakasara vakabata makuti chii chakaitika dai pavana vadiki vakadai so what happened chose that accident vakaperekwa vatovhurira zvikanzi rovai pasi takafamba zvakanaka tabuda muyamya tafamba tandosvika pachivi 10 off handika tasvika kuchivi 10 off zvikanzi pachitenof atimozi papa kusati kwavakwa zvakati papa nemashopu zvaikotengesa zvimasadza chichichi papa pachivitenof papa gore rinotenga nechivitenof chivi memyaudai wait gorodhiya nemahambumahamba ndokwatainotendera kanzi munhu wese ari kuhanza toda sadza pano saka lake masadza aya aita madhora handikuzati aita madhora kudhara masadza aya ndaburuka vese
maimwana but action utonazo kuti ndatozopika manje kuti no pane yekutangika ndasvika paya ndabva ndatikanzirasadza munhu wese tikati munhu nemunhu ndatochinja mudhu manje ndakutotatadza kuti chimupandanga inimi chimukomba inimi cheche manje ka chinoke chenimi chakubuda manje ndikati you know what zvakwana ndikati anodasadza anozvitekera nemari yake panapa indawo yadoka handimbonisanda kurufu munhu achibva pakachitara kutambura bhega ivana kurufu anga achizotona nemari yake handimona ndatoona kune chimwe asi mbuya inimi soka mbuya inimi kumbumaranga kauko muchingomisa ini kusviba ka but ndichakunonga i1 day chete vatanga chichi vadidi zvibhende chichichi paya ndikati mbuya ka ndikati tichinyarana ati tichinyarana timborispectation ndakabva ndatojambuka ndobva ndabvapo ndobva ndaida kune kumotikari kwavanga vamirako ndobva ndasvika ndikati ndinokumbirawo kuti ndikati ndobva ndataura wangu murume ngandapasa ndikati ukuzaire zvikuitika zvikanzi I didn't want to tell you usati ndachikuti pinda motikari ndikati I'm coming kumotikari zvikanzi ndikati uri kuwaona chichikuitika zvikanzi I don't know but it's like patove nezvitarika zvisina zvakanaka vanhu vanongotenga zvimba vanhu vanongotenga vanongorarama life dzakasara nevamwe vanhu vanenge vakabata mushonga vanhu vanenge vakatoromba guys ndigaye kuti kumba kwangu chaiko chaiko kana muprofita anoti gogogoya anopoti hiri padhoo pangu chaiko chaiko hakuna weti still chinonzi n'anga vaita accident saka ndini ndikukwana papi ndikufirei ndachangobva kutenga meproperty papo kuita basa kuromba come on okay zvikanzi ndosoko rikutotaurika iroro ndosoko rikutotaurika iroro ndikasaka ndakagwadziwa kasaka vakuti ndakaromba inini ndakarwadziwa guys ndikati alright ndakangonotora chibheki changu changa chiri kunobva ndandoti achadze kunoenda kumutika sadza riya ndakabva ndaramba kutenga handimona ndikanotenga rangu sadza asi ndakatiza kuridya kuza papanga pagara chinapa kuti saka ndakufunga kuti ndawirei indarega because kumberi kuda kunyatsoona kuti influence vanhu vese vari kumotika vatoudzana kune munhu anangotika kuti zvosina saka vatoparana feed vatofidhana napo kumberi kwati kunosvikoko zvakamira sei handimona ndakutotanga kufunga ngati kumberi zvikanzi motikari paise kuri vamwe vadrive ivini nemurume wangu tipinde tifambe tiri kusure kune coffin tikati makajaidzwa kwira imi kune coffin tiri kuinzei kune coffin kune zvikanzani muri kuona vakuramba kwira kune coffin apa yatove direct kakuti vakuramba vakaromba vakutadza kuti vapinde kune coffin yatove direct manje haisasiri indirect handimona ikati ndokwandisingapindi kunokutogara kune coffin kuti ndazvipfigwa ndini mai vemwana ndadii murume wangu afa ndinonzi ndigare pacoffin handimona ndaramba paya tadzokera mota mberi tafamba shikiri gaisi kana tozogara hama dzemurume ifai makadzitya ende hatisaba dzako zvino zvokuti wadzonovanyengerera uchivatengera zvinhu zvimapresent uchapamba uchivadini imhuka dziya kana musi vanofunga kupandukira gaisika pasina kana nyaya pasina kana chika vanokupandukira 2 seconds guys zvino zvokuti vanokusiti bhosi murungu kudini zvinopera murikuzwa kana indangoziva kuti mafoni akatorohwa kwese makatofamba memwana wati kuenda kugweru kuti foni yake dzakatofamba titori varoyi vakatoromba vakarombesa vana ko tiri kuzviziva tanosvika kugweru kuya tadai tapinda mugweru kuya vanhu vakaungana rememba kuti rufu rurwadza vanhu ka vana vanosvika machingori 2 vakangosvogwa vachingori 2 vakadaro vasikana ndo vangofamba vakangodaro pamwe chete saka panga pakazara handimona tasvika paya kubudawo kusvika tani unobata ana pamini vangu maoko handimaona paya mai mwana musati ndikazvifunga ndinova kuhasha dzangu zita kusununguka kudai izvo zvinoita kunge ichatotanga kutochiputisa izvozvi gaisi kuti ange tichadzokera bheki ndikata kuvatega pano ndite kuvabharira ndivakwidza apa tingopedza nyaya yacho because ndikazvifunga zvinotira kuzviviga kudai but ndonyatsokusha kuti shuwa shuga yangu yabaidla sipo yangu nhasi ndaamuroyi ini ndouraya vanhu pakuti kudini ndakanoti kuna babini vangu vaya nemunambo makambonyara guys pakazara vanhu makambonyara taenda tunobataka vandive mumbaka kudai vanhu vakatarisa pakazara handimuri kunza vanhu vese vakatarisa zoko rafamba inandisi kuziva chinga kuti tatungoti zviri kuitika mukombi mumatiri hatisi kuziva kuti foni dzatorohwa dhara kuti tiri kutoya nadzo varoya ava vekuromba tikuya navo ikoko vandimaona
kuchidaiso pavane sakati zii kukuibva kwakazara mayuti kwakati uri kunodaiso ruoko because katika kadika kakakadika kamuyutekesana animona saka imagine andika vanoenda kudevesana vakadai unonyara guys kuti angu chasvepaira kudai ndakazosara ndonopinda hangu mumba ani munoda kwatezvara kwauko ndatodona ndakungoti ndibve pano ndodiko ndakanda toine zvakawanda musoro kune vamwe vakanga vekuti vakanga vachingoti haiwa hatizvibhilifi vakanga vachizama kuiva vachienda kuzama kuva ndandatobuda mulaini guys ndandatobuda mulaini ndatove pangu ndega kana kune vanhu vasingatendi chetosogara pano pasi hama dzemurume hadzitendi guys ini ndiri kutaura ndozati vakaona notifolowa andika ende muri kuona ndiri kukudzai chokwadi murudo andika hamutendi hama dzevarume havatendi kana kune vanhu vasingatendi vani vanhu vanogona kubetreya hama dzemurume vanokubetreya vanhu ava havatendi ndochokwadi havatendi vanoda vari ivo handi vazviona kana uchida kuona kuti paitike kaincident wekuti panongonzi unonyatsokuona uhipi hwavo hwese saka musanyanya kutenga henyu rudo kuti ndidiwe natete nhingi kana kuti nababa nhingi because shiti dzevanhu vanhu vaya one vanongodai chete kungodai so unoita eneni chaichaiyo eneni ndapinda paya muyana nogara muchikona muya vaimwana ndadai guys but ndatodona kudhara ndatoona kuti ndo game riripo ndatototorwa nemwe hama ingaiti pakona yaindifarira yanditora pakona munoziva idzo hama idzi guys isiso ndatina kuputsa unongoti toziva nditambika ndinonyapedzera kuzungaira pandichitoona kunditora kwakadita pasaiti nekunditi don't worry muri kuziva zvikuitika ndi muri kunzi mimi don't worry animona kuda kuuya kukona kwangu kuti awane favor kwandiri ndedzitini dzekuti zechiti tisiyirewo chi ndikandiroka 20 kasina basa saka uyu yachoda kusiya akakupa information auzosvika mutengera kachikafu handitika saka ukudhiga waita hanimona ndikati miswai mai zvikati tondiwani ndadedzwa kuseri musanyanya kuzvitora vanhu vanongotora kwasina kuswera vanopenga saka vanhu vachashande here vanhu vachadini here habva vachibvire zvedu pano chichichichi allright anza kuvarimoba allright ndikati okay ndakuda kutodawo information guys makambona kunonzi kushandiswa munokuza kunonzi kushandiswa ndakanonzisumuka enda pakati munoteka chakati inini manje simuka ndaingosimuka apa ndakuitira basi so pakazara remember tirufu rwakarwadza munhu wese rwakazirwadza vanhu handimona saka vanhu vakaita kududumuka kubva kunana kopi kwesoko kunana widza paki hama dzako vakati kududumuka kubva pakazara mukomba kuzara plus munosati mwana usengo negara nayo akari mwana angari lovely akari mwana angari munomuziva chakana mapicha ake mamwe wakaenda tegera kupika imba imuziva kuchechi kupi saka pakazara handimona college mukozivawo ndakuitira nesei vanhu kuti regai chipure tione kuti notiri profesa kuda kumushaka hatisi kugara panapa kuda kumusha kuda kuenda kumusha ndatuma manyamutenga chakati ndamutenga cheka macho makofini iwewe ini zvese fukidza ini guys fukidza idai ndakungotevedzera kuti zviite tidarike yauya mota yadzoka mubhoisi watapura ndikiri vana takuenda kumusha anditika takusumuka vanoti exactly chani vanoti machipuridzira kuti takusumuka takwira paya mota yakufamba gidigidi richida ina nazopinda kombi yavo panje kwakuchiimbwa timi bakauraya hatina mhosva paukama voya pamota pekuti paukama voya pamota paukama vachidaiso zvokuti it's indirect but it's direct hati timi bakauraya pamota pedu ndakaura pamota yamuri private car yamuri pane mota hobo dzakaungana iyo ini ndo ndikaichunzi ndakaura imessage yafamba yakotanga newani yateterera okay kataende hapana chakaipa ndakabuda kuramwa ngati ndosara atichaindi nditogara mumaraini kuno tongutiwana mumaraini muchitandi ndokumba kwedu kuno kuita kutakura ndifamili ndokumba kwedu nokutakura hama dzangu dzakadzauyawo dziripo dzakadaudza tongotorana toenda but ndakanda tovatipa nasekuru angu kuti panapa pakaipa muwana zvezvikuitikwa izvi zvikuitikwa ini newangu zvikuiti tisi takarumba tisi taurayisa vana asi vanhu vakaita extend kukepu tani kwete kurastepek zvikanzi ita sebenzi namba wakanyarara kumusha ndakanchaende zvikanzi kana ndakaita kumanikidzwa kunzi inda kumusha ndisingani kanzi nehama dzangu tokuperekedza ngo vapindewo mota dzavo vachiperekedza toona kuti kunonoita kana noitsi kumushoko
tafamba gidigidi tafamba ndakubva tasvika paShombe. Guys, munopaziva paShombe panonzi paShombe panonzi panepo paJuweri. Tasvika kuShombe kuya kwaJuweri. Tamira zvikanzi vauya zvikanzi uyai mutengesa tengere munhu wese sadza. Ndikati ndazizana kuzvitengera dhora iroro sadza. Ndikati munhu nemunhu angotakura bhegi rake. Andi apa umatori mazibhegi kuti unyatsoona kuti uyu haangowanawo lift uye hamasa kutoenda kumba kwake uyu angowanawo zvake lift. Unoona but just nini right paitwa chimeeting pasi pemuti ndakaona vanhu vaungana timu rekombiri raungana paitwa chimeeting apo mubva vauya zvikanzi right iwe kune wangu murume uchadhiraivha combination mubvunzai mubwesi nyaya uchadhiraivha combination mwakadzi kwagara pasaidi anze mifwe but they are talking shit ganibokubloka tozoyatapedza kutaura shit nepisoni uwe handitika ozoyatapedza kutaura shit ari kupi nepisoni ndimbomubloka. Where is he? Where is Nepson? Come back after we kana uri hama yangu ozouya pane pandanyepa zvaizvo zviri ganibokubloka zozokatapedza kutaura shit. Right. Tabva paya wagwadza nokuti ndikuti hama dzemurume kuti ndikuudza vakadzi Nepson murume kuti mukadzi akakuudza kuti hama dzemurume ndo zvinoita narcissistic behavior. Muri kuona zvaita murume uyu Nepson ari kwaiti follow yako but nasoda mbokuutora shit iye yusho inarcissistic. Pane zvari kuudza hama dzake but mukadzi wake agwadzwa nestatement because mukadzi akateerera. Kana kuti mukadzi atomuti zvaunondiita munomba zvitogwa nasimeli amurimainda akauya kuzokomenda pano saka takubloka tozokuvhurira musi. Right. Zvadini papa guys zvikanzi kudhiraivha mota ine chitunha mukadzi gara padhuze panext. Tikati what? Munoda kuzama kuita sei? Bvunzai mubhesi akati mota ndeyekambani inodhiraivhwa nemunhu wani chete. Ndini ndinodhiraivha mota hakuna munhu anodhiraivha mota but tindatakaatojamuka kuti hatipindi zviri kufamba sei. Chavaingoda handizoti bhilifu yavo kana kuti vanga vanziudzwa hamene kuti ndinanga vanyepera kuti kana vakanopinda vakanogara pane chitunha vachaizvo hamene kuti taifa kuzofawo here kana kuti hamene kuti chichaifa kuitika. I don't know. Anomaona I don't know. Mbozi aramba papai tadzokera mota iri plus tatagara totaura hatiti izvozvo. Anomaona hatiti izvozvo. Ndobva tapinda munikikiri mumota mami mota yafamba yaenda tasvika kumusha ndokwanga kwakuitwa magames. Asi chandakazofarira kumusha manje kune chembere dzekumusha paunotonga uchitofunga kuti ndo vanhu vasingafangunge vachifunga ndo vanhu vakanga vachitofunga. Handimaona tasvika kumusha manje moziva kumusha vanhu vemachifu kana vana vachifu kana andika pakazara vanobva kupi hameno musha kuti kusvimba pakaurayiwa mubembiri. Right. Tasvika saka musati zvekumusha vakagara paukama anditika vana mai nini vana baba nini varipo vanenge vana vacho zvavangu varipo vakatozvitsvaika vamwe manje ndo vakangonditora pasaidi vakati murora isazvitanda munzeve shoko rakasvika. Anditika inini ndichamira newe takatoitaura nyaya tikati mamoyo upi wavanoti yakaromba upi wacho upi watinogara tichitaura kuti mukadzi anoshanda bedwe kubva hwasi uchiri muno kupi muno mumaziva vanhu isano kuziva waikuinda uchinosvikepo uchibata pamusoro padzaka kuromba kwei vanhu ngavadzidze kushanda. Mozati ndo vanhu vakandisimbisa vana mai nini vana mai ona amwene mukadzi wababa munini nevamwe vana mbuya vemaraini vana mbuya vemaraini ndo vakandisimbisa vakati taigara tichitaura kudhara kuti chiti mwana uyu musaladi asi zvinhu zvaanditi maitotaura wedzisiriro tisaladi because ndititori geto yese aramwana kuonaiko anosvika achienda achinochinjisa zvinhu zvakachiuya pana achitisiyira kuti tichinjisewo nehuku achiachitakura nemakeji achitora chimage chake masaga hopu chatisingakohwi kuno kuya naye chichitora pana pachina chogorikwa chinotengesa. Andi kubva kudhara tichitovaudza muno mese muno hapana asingatokuziva hakuna. Saka ndikati anyway ndobva ndavatsanangura zvakaitika zvisemhuri kuti zvikanzi zvaizvo zvitakamira newe uku chinoenda uku saka pakabva paita mapoka 2 paita side riri kumira andika nemurume wangu paita side riri kupokana iri riri strong. Baba
vanove ndo baba vasara vatezvara tongoti babamunini vatezvara murume wamai vaitindobira newavandiga vari kukusaidi kweduwo vakabva vatongoona kuti panapa panoda kutanga kuita dhirama vachibva vangomisa ndakunzi mumba manga mine gikiri manga mine zvituna hanzi ava tsunga vaindi vanogara kumusoro kwekofini vakati zvakabhoitika kupi kuti chii chaitika zvadini kuti chii chaitika chii zvaitika Roy mastori ziwayo masei akadaro ari kupinza mari isingaiti mastori iwayo iwe usangoenda kunoona chitema usingamani ari kupinza mari yakaipa mastori ziwayo masei akadaro mastori ziwayo ari kukandwa yoko totozviziva kuti akatsveruka but ari kupinza mari zvikanzi nababa nabva vazvimisa zvikanzi hatipana munhu achave vakabva vatera zvekutoti vanhu vaida kutoti titopinda panguva yakaoma ini ndakatogadzirirawo ndewe papaya kuti tikatanga panongogwameno zvichaitika papa totongomirawo tongona iripo mota yakanopakwa kuti tichika kuti inotemwa vanimona kuchinzi vanimona kuti soko ranga rafamba zvi kuna nababa mena mwana ungara kusazonoya ukoko vanga mapurisa umugoko umwe achiticha uko vese vanga vauya vatori nementality zvavanga vaudzozviya saka ranga ridhirama rega munogova ranga ridhirama pakabatozidombo rakadai zvikanzi ndotema vanhu ndodinonga ndikati imbozvizama ona kuti pano nhasi pamariro panomira kuti ndawe ndakakugadzirira imbozviita andajamuka paya ndadiva nauti nyarara ndikati handikunyarara ndokwandisingasaiti handina kurara pamariro guys vamwe vachirara mumba meme handina kurara pamumba ndakatogona mubuya ndakanorara kumairai pakati you never know zvinogona kuitika chikafu chandaitenga chidini handiti maona handina kuchidya ndaingobudisa mari kuchinotengwa chikafu ndakachitodya chekumarai because panga patoipa tasikasasi chiri kuda kuitika chii vasikana vaivavigwa zvapera vanhu vaenda kwasara dare remusha baba vatanga kusati pane mutoro wakataura patakazodurura vasimuka zvikanzi vana vanangofa kune vakati vakafamba vakaenda kumaprofita vakanoudzwa kumaprofita kuti kwavakaromba kuna vanhu vakaromba vanoita basa rongofamba chinotenga zvimapropati vakaromba chiwai manje kwabva kwasimuka imwewo ikati isusu panapapa kungobata mari kudai inosvitsa kungobata mari kudai inosvitsa ndobva ndati mari yako ngada chindepiwo chigaro chimadoro handichigwa kubata mari yako unongofa kubhawa munhu anonongwa kubhawa akavata chitogwa nebhara uko unoda kuti mari yako ishande handiwani saka anochitoona kuti makambona mentality dzevanhu dzekuti vanhu mbona mentality dzevanhu vasingafungi gaidi dzekuti pese vanhu vachingofunga kuti hameno hanimona apa ndada kupindura manje zvandoda musiwo pacho pakazoita noise musiwoyo what both ndada kutaura zvandoda handika ndichivaudza kuti munotoshavisa so munhu zvamadimikira zvamaindiitira pese muchibva uko muchitimba muchidai muchitikwaipinda pauzodai so saka makanditarisa mutofunga kuti ndakanditi ndichimbotodza ndichiva muchimbura zvidi kana ndaida kumuraya saka sei ndaizomirira kuti anofira kucape town neaccident for that matter kwaisei murume akabuda asina kana kikiri asina kana scratch ninofa akabuda asina kana scratch mwana akabuda asina scratch iyo varitu vakafa ndikati mambozvitsvaga here kuti kana zvi zvomusha menyu apa ndataura zvandoda manje pandakadaro makambona reaction taurana wakuru inokutaridza kuti pane zvavanosiya reaction yakarwa ipapo vakabva vati kusiyana nemwana wevanhu kusiyana nemwana wevanhu sisi mumusha medu munomuroora uyu tichiende munhu uyu musha unoyu unotobatwa naivo vanotoita zvinhu zvakawanda pano pamusha vachidai manje mukada kutokanganisa makuzo yakabva yabva kwafa ipapo handida kuzobuda kuvatapo kana 2 days mangwana ndakangofuma nditi kune wangu kana uchazotevera bhondi pekinda kana kagweri nehama dzangu ndakaita iwe uchazokwira mandikiriri tichikati imotawarika uzoya uchinditora kuti kugweri kuti chibai andiwani akati ndinondodini pano ndotongosara kundini mukundode akasara akashingira ndikatora motikari tikati kunoda kuenda pindai toi pasi tikarova pasi tikaita kasara kukaitawo madhirama weko kupamheno vakapedza nayo kadini asi poindi yangu yanga iripo pakuti kana tozogara hama dzemurume ndinoziva kuti vakadzi we go all out to impress hama dzevarume pamwe pacho because nechida kuti vandidewo vandireconaisewo so tinochiita zviri extra but the truth of the matter is hama dzemurume kana mozogara tinodzida chaizvo asi takudzida zvine mugano malimits tinozvida because ndo vanhu vari padhuze newe kuti vanokwanisa kukuitira yese hanzi simetisonge ini nditori pama1 right ndiri kuvhura malaini moleni handimona vanokwanisa kukuitira yese pakangoitika any slim sekuti pagwariwa nemuhama yavo kana kuti kudini iwo kagwara inenge gwara dabasa vakawa kuti ari kurwara yana basa
asi vakazodava iri kurwara sonanga kuti dhwe kuti asi mukadzi uyu hapana pfungwa kunditi ndo makudziko vanenge vakaitwa kwavanenge vakura here kuti vangofunga kuti munhu wese anongofunga kungohlisiwa kana kuti anongofa anongofunga kungobhilisiwa mushonga anenge kungoroyiwa kana kuti ini gwenzere mushonga atizivi ndikatorwara nemusoro ndomwa ibuprofeni kana kuti gaini pa wonozodudza zvekuti n'anga kuti izodii zvakandibata zvikandirwadza asi ihama dzekumurume ipain ishi we are talking about pain anditika kuti unozoisubslida sei ndakazotanga kuchema mwana wangu uyu ndandega ndadzoka ndagara ndakusouth africa ndanyatsoti orongedza ndakutasa mumba make mairara mabhuku ake ndichitora chiitika ndoba ndakatanga kuti saka zvishoshuwa hapasina music yake ichichii ndinonyazotanga kusinga in munoza ndopakatanga kunyatsoti kuti saka zvishoshuwa munhu akatofa handinakwanisa kumuchema panguva iyoyo because ndakanga ndatoitwa muroyi kudhara watonzi ndiwadi watorombesa vanhu andichimaona saka there is the story yanachiti unotoya kuvada vadiki vanokuda kana vane chavari kuda kwauri kana vane chavari kuda kwauri handizivi akaudza hama dzevarume kuti varume ndo vega vanokwanisa kuita musoro ndiani pakaita chinhu pakauya hama yemurume ikawana pane motikari nyuwani panze anozva chiti bhuti makatenga mota handizivi kuti vanofunga kuti vakadzi hatina here that ekuti we can work and do our own things and do even more than zvinoitwa nevarume kuzokonete vakadzi vanhasi vanoshanda they work yes unogona kuona ye kana tiona ye murume kuti anotambira mari nehits nebhegi igochacha inoshanda mukadzi agoya achishandira 2 cent yake igoita chinhu chinobatika because mukadzi anoronga ndinogona kuplana kuti you know what ndinodya zvangu nevegetable takasungirira chida kuza ndoda kunotenga jira rangu nyuwani randakaona handiti maona murume haafungi kuti mumba muna blanket sorry yenyu vanhu rumatsi kudigai but is the honest truth kashoma murume anofunga kuti mai mwana machira aya ave ne4 years chifuka akuda kumbochinjwawo makete naye madii kuti timbombosonesa mamwe anenge agarisa havashongi hama iyi murume nenge chingwaitike chingoti gwedzi rinongoenda kuhama uko otozona chino muhama yavo ikavaudza kuti aiwa handisiri ndakatenga ndimadhamu mufunge havadi kuzviacknowledja kunonzi nevari kuvharira munhu wake havadi kuzviacknowledja kuti ichokwadi ndimadhamu vanogona kutengawo kwavari tiri maliability and you just liabilities with nothing tingoni cups in the shelves yekuti ukagosiya kapi irapo ukaenda ukadzoka unongona kapi iripapo haimuvi because hapana munhu haimuvisa animona kwavari upenyu hwedu isusu hwakabatwa nehama dzavo varume vatinavo ndo vakabata upenyu hwedu tega we cannot do anything we can't handizivi kuti when havagoni kumbotasawo kunze here the single mothers that are out there who are even thriving kunze uko vari masingle mothers vakadaro handizivi vachatoziva pakanzi patengwa property they want to know kuti pakaiswa mazita api and ndiani akaisa mari yakati who did they want to know handizivi kuda kuzoshandisa rini papi information vanoidii haneni vanoita kunge vachapinda neparidhi kuti vabvunze kuti nebedroom naimimbotoziva kuti muri kufamba sei bedroom hama dzevarume so as much as we impress them ladies ka kuti tinovada because ihama dzevarume vedu handika somehow ihama dzedu but guys ngatitei tichisa kutaura chokwadi nokuti just to avoid the heartbreak nokuti the heartbreak richauya nemunhu wokuti wanga usingafungidziri chifunga kuti ndiye wangu wanosa drama nemurume anokuigira heartbreak vakuru anomaona leave room for that heartbreak tinovada tinotaura navo but tichitotaura tinoza pegumira ini ingori once in a gore roro makadii munatonywa bo tozoonana futi next year bo kana paitawo mariro manzwa here nenhambo noti ichi zvokudaidai izvokugara tichida kupindirana mudzimba izvi handimaona kuti mangwana ndokwazvinotangira havakudi vari kutodawo zvavo benefit that comes with you being married to their brother because they think their brother is got money. Right? So the benefit that comes with the brother, the benefit that comes with you, it's what they are looking for. Kauchida yatsokota vakudita murombo asina kana chinhu ugare mukuku usina kana chii uvaona kuti vanouya kwedu vanouya here kuzokuti makadiko dai guru makadiko murora makadiko uvaone kuti vanouya here havauyi unongotori munhu anenge shonzi vapi vanozvitamburigwa vaya vanotonhuwa nhamo
unotonzi kunhuhwa nhamo zvanzi udhaiti smeri pana munhu afa handimaona. So vanoda things that comes newe because vakauya vakati murore wedu vauya ndika kana voenda vagorosara hapana kwakutengera kuti vanyatsa kundiona kuti ndikuvadaka unogonyatsa kumatenga chaiko chaiko ugomako zvausingaitiri vako sadza kudai kuti vainge vachiti vandototakura chibuda vanototaa havatendi kunzi chiko icho chichi izvi kana chiti parakadai saka kumba kwawarisira kadi saka kumba kwakwaita rinozara ndikiri rozara rumu apana kwaite nemwekoita hausitori hamazivi vangai hausitori zvakafanira zvaita mukutoya kuimpresa ka aiwa hatutoda andisa saka anotodisana kanotonyanyisa kupurira kuda kapa wative munhu akatoipa saka vari kuda kutaura nyaya dzavo that went through nepain yekufirwa handitika kana kuti similar kana ndiwoyo I'm opening up course for you guys to come and share your stories. I saw nezuro panyaya yaitwa panapa nakundai dan nakosa kuiona isese munhu aingotera chibuda but vanhu vaichema. Okay. Alright. Pane mumwe ari kuuyawo uya senda message yanzi ndokumbirawo kuti ndikutsvagawo basa rekuchengeta pamba kwai ndikutsvagawo vane misha yavo vaya vane dzimba dzavo dzinoda kuchengetwa. Pane mukadzi ati ndine vana vangu 3 ndokumbirawo basa rekunochengeta pamisha yenyu kana padzimba dzenyu dziri kuvakwa dziya kana kuti chii. Ari kudawo basa rekunochengeta ipapo kana usina hama yako inochengeta ipapo ari kudawo hama. Asi nyaya dzekunzi kuromba idzi guys dziri kuviri andika as much as tichiti dziri kuhama dzemurume dziriko asiwo kumba kwenyu iwo kwaunoberekwa futi dzinobuda hama idzi. Imagine ari mwana wamai vako munoziva ndinogara ndichitaura kuti paupenyu guys atimbofi takapiwa zvakafanana hazviti munoitori nehwana anogona kusarudzwa kunzi uyu achabuda mufamily. Kazhinji mwari vanoziva zvavanoita ava guys. Mufamily ukaona ukaita iwo unenge uchinzi wabuda zviri nani mufamily ka kunopiwa munhu ane mwoyo wokubatsira. Mumbozviongora kana chinyepa guys ndindi kunyeka munhu anonzi ari nani mufamily yekwenyu ane mwoyo wokubatsira haazombofi. Vazhinji vacho variko vanenge vasina mwoyo wacho but vazhinji vanenge vane mwoyo wokubatsira haazombosii vana mai vake vachitambura anofa achidonha navo vachimuipisa asi anenge achimuka navo vachimuipisa anenge achingoregera achimuka navo because zvinhu izvi zviriko aiwa ndivana shekeli zvinhu izvi zviriko. Andimaona kufamily yako munoberekwa chako ukaita sokuti uri nani ndogaridza vanhu kuti mufamily umu zvigumwezvi ndozvatinenge takaita. Kune hwana anongosumudzwa namwari kudai so vamwe moita sokuti pasi kudai zvinhu zvenyu zvavo zvikaramba kubuda mwana wamai vako chaichai anogona kufamba tarati vakaromba sisongo vakaromba isuti zvoda zvikutofamba because tisakashandiswa guys so paupenyu apo unogona zvakawanda ndisakashandiswa kuti isusu tisakwanisa kuita mari. Andimaona mwana wamai vako can do that, can say that. So varume musatsamwa kuti kutaura nyaya yekwenyu kuhama dzekumurume chete zviriko kwenyu kuhama dzenyu kuvaroora asiwo kumba kwenyu kwaunoberekwa iwe zviriko. Munin'ina chako chakanoto unotofamba uchifamba laini rese usingazivi munin'ina wako akakupedza nema-next door ese kuti kupi ndakatozvibata ini kumaprofita kuti musisi vangu ndo vakatotorera malaki edu ndo vakatotigadzira isu hatisi kutomboita mari hatitomboiti mari ivo ndo vanongoita mari vega sei mufamily. Andiona but you are going all out to help them unovabatsira hauvasiye. Mapostori aparadzanisa vanhu guys kuti chokwadi chinhu chinonzi mapostori ichi chaparadzanisa vanhu mafamily zvisipo zvemumusoro Andimaona wanotobuda kufamba kuteredza kuudza munyika yese kuti ndiye akatoromba hamusi kuona isusu tichagonekwa zvese zvakatoenda paari akatodai so pasina apa iwewo uri mumba muhama family unenge uchitobatsira molini buda udzokaona kiri patani unenge uchitobatsira kuti ndibatsirawo vana mai vangu vaitewo zviri nani ndibatsirawo vana mai vangu vaitewo zviri. Munoziva kuti kana uri kudiaspora kana uri kure kana une zvinhu zvaunazvo kana une hama yako unenge uchitoti mwana wamai vangu andika chisara iwewo uchitowanawo uchidlawo nepo uchimanejamedza chidii unogona kutowana ari yakupwanyira mai mwana akuputsira zvinhu kwokudyirwa mari nomutuba kuti chinganonditengerawo masemende akadai unoudzwa ngano dzisingaiti guys. Fona uya kuti hanzi simende ndiri kurwadziwa chifona
fona nhamba irapo fona toni fona vanhu vanopanda unoshaya kuti saka worarama wega here woita seiko unozvishaya kuti worarama wega woita seiko because handizivi kuti life iyi inoita sei hanzi nevabereki vanenge vachitokuchidzira kana vabereki vanipondifunga vanenge vachitokuchidza negweseri ndo mwanokonanisa vana ka negweseri pane kuti vabatanidze vana vanenge vachikonanisa vana okay pane munhu angachikora kudike Two seconds. Hausikuna chazvibikira ndeka. It's okay. Hello. Simele muri sei? Musheka njani? Mushe. Simele ndongotaura nyaya yamataura yehama dzevarume. I'm just gonna make it quick, short. Okay. Simele ini last year ndakatomboti ndino vamwe tete vangu vadaitoti ndotopshata rangu zvekutodaro. Vakanza vaita birthday party muri muna March. Irina havana kundiinvita pavainvita bhuti vavo. Sezvinei bhuti mbavati chigadzirira tikuita sei tikuenda kupati but takanishamisa pese pavanoita mapati. Molin, it's a audio. We play your audio. It's a audio set. And then they call. So chakandishamisa ndechoti pese pavaita kana madhina zvezvekuti munodeedzana family vaisiisa message kwandiri direct kakuti makoti kune dhina chichimuye so that birthday party ndini handida kudeedzwa vandakangoti pani ndakatomuudza ino handisi kufila kuti sei kuda kuenda kupati why invite yangu yakwauri uri wega ati no dondowara handei tete Sisimeli takasvika pamba paipai. To my surprise ndakasvikoona girlfriend yemurume itoripo papati paipa ichitocheka mapotatoes ichitogadzira kadishi. To make matters worse vana tete vamwe tete vasvinda ndakati vatora uZimbabwe vakasvikira mumba mavo. Chozonodai kuona vakatogara vatorina besti wavo aunopusa but kubva ipapo ndakatongozviudza kuti makumba angu asvike kumba kwavo nevanhu ngavaite yavanoita kumba kwavo kuenda kumba kwavo. Hama dzevarume havaiti vanotonge vane mashares nekudenga ukaiwa. Unoziva here kuti hama dzemurume muri makaita girlfriend hama dzinointroducwa dzigogamuchira iwo usingazivi ugoitwa stupid vagobatsira hama yavo kune vanhema kuti vakotinare mukadzi vanotorambana vachireverera iwo uriko hakuna kana nekutyika kana one. Ndozvaitoitika so mafirst days vaitoposta mukadzi uyu kozi kutori nemwana zvekutodaro so vaitoti vakaposta ini nevaindihaidha voposta so pakazoita munhu anaiti vakaposta vaita screenshot vachindiratidzwa ka so tetava zvavakaita zvavo zvakazodhakwa kwavaigara ende vakuda kwekuti vaende vanosanogara hanzvadzi ndoyanga iripo ndo breadwinner akaikwanisa kuvabatsira ndobva vatora mbva vauya kupa ndikati aiwa gatimbodzokera kumashure muri kukanganwa here yamakaita kumashure makapedza imimi 4 months muchigara negirlfriend nhasi moyamba mangu muda kuti tigarisa here chirudzi imimi mine zvinhu zvamunoita aiwa mune munhu ngaangoita yaari kuita but aiwa hama dzevarume idzi denga chairo havapindi vakaoma vanhu vaya but anyway it's okay. Thank you very much Cole. Okay Sisime. Sharp. Zvakaoma fona yanda kufona vangu vachina mapotato mese adilita comment yako wainyorerei kana uchizodilita fona igazi mutiudze maexperience musangoti kwai hama dzevarume dzakaoma motsumudza maoko nyorai uyai fona yapa tinzwi kuti mukuti chii zvakaoma guys zvakaoma ini papakatika incident iyoyo guys ka kutaura chokwadi ndakabva ndazvivakira chikakuni changu kona uko chandinogara chekuti handidi zvokunetswa handidi zvangu nokuti ndakatoona unhu hwavo ndakahuona handidi ende handitombonyengereri manje inini manje handinyengeri manje handitodi ndinobva ndaita kutadza chitotaura kuti handikufariri simple. Hello Kola. Hello Sisimeli muri sei? Mushe kuti sei? Mushe ini ndoda kutaura nyaya yehama dzemurume but vachiitira mai vangu zvakazoafecta isusu vana. So my dad was from Botswana but my mom is Zimbabwean.
So baba vangu vakauya kuZimbabwe in 1982. Vakasangana namai vangu, vakaroorana namai vangu, ine ndikazozvarwa 1984. So at that time vaishandira National Railways of Zimbabwe. So vaipiwa dzimba. Baba vangu vakapiwa imba yeRailways, but pavairamba vangotora kasmall history kuti muzive kwandiri kuenda. Saka no, vakatora imba yeRailways, but baba vangu vaigara vachitaura kuti izvoni mai venyu vakandiwana ndine zvipikiri 3, chemabhurugwa 2 nesheti 1. But when my mom came into his life, everything changed. Vakatenga wardrobe iyo ichiriko nanhasi kumba, but ndeyaya mawardrobe akudhara akudonha madhoo. Pavatenga imba yavo kumasabhabhu kuBulawayo, vakagara zvakanaka. Then vakazoita maproblems pane small house. Mai vangu vaenda kunoita mwana kuhospital, my little brother. Small house ikasara ikapinda mumba, ikati ngatichate. Mukadzi wako watu zvikatopera. Mai vangu vachibuda muhospital vaita mwana premature, kuya kumba zvanga zvadhakwa. Small house yanga yagara mumba. Vakatochata nesmall house Doremi, but mai vangu vanga vakaroorwa traditionally. Vavarambana for 8 years. Ini ndikasara nababa, my little brother kaenda namai for 8 years. Vasingaonani, they were fighting. My mom and dad were fighting. 8 years later, they both decided to get back together. Kaimba yavo iyoya yavanga vatenga. Anditi zvagara zvakanaka. My dad had other children before my mom, who my mom had taken in, vakadzidzisa kuzvikoro and everything. My brothers were in contact with my mom whilst my parents were separated. Everything was fine. She came back. We were one big happy family. Everything was absolutely fine. Even neighbors, people didn't know that my brothers were not vana vamai vangu. My dad got sick in 2002. Vakarwara vane chronic heart failure. Unfortunately, he passed away. Her funeral, everything was fine, Sismeli, absolutely fine. Then hama dzikauya kuBotswana, from Botswana, everything vakavikwa. And then a month later, mai vangu vakatumirwa summons by my 2 elder brothers. Zvikanzizveni toda kutengesa imba, toda kutengesa furniture. Imimi manga muri housewife, so you didn't contribute a dime to this house. So we are selling the house, we are selling the furniture. Mai vangu vakati hakuna zvakadaro. Inini, I struggled with your dad kuti nditenge this house, so I'm going to kutengesa imba. And pavakadzokerana 8 years later, my dad redid the traditional thing. Kuhamadza mai vangu kuti sorry, what, because small house here, what I forgot to mention is they lasted 1 month after marriage. Vakachata andite, but a month later vanga vasingasagari vese. Did vakaisa divorce, but the small house vairam, not mine, okay, mine vairam kusaina my divorce papers, but my dad was not following it up. But vanga vasinga wirane at all na mine. Then tikaenda kucourt namai vangu vadedzwa tanzi ngavatengese imba, vakuramba tengesa imba, what. Judge akasvika akati, mimi vakomana imimi, you are old enough to have your own houses. Saka amai ava muruda kuvadzingire chii, because you are saying kuti mukadzi wababa venyu. So what's the problem? Like vazvanzi I was thrown out of court. Those boys, Sismedi, vakadzidziswa namai vangu, vakanotorwa namai vangu vachigara kumaruzeva kuBotswana. Vaigara kumaruzeva kuBotswana. My mom had to take them. Kuti aiwa, come to Zimbabwe, yaimudzidze kuZimbabwe, because vaitambura. Vakaraswa namai vavo because their mom had remarried and their mom hadn't told the new husband, could I've got other kids. The mom hadn't told the new husband, could I've got other kids. So my mom took them as her own. Those boys, Sismeli, went kunotsvaga mainini vakauya zvikanzi mainini ndo vakuendesa mai vangu kucourt kuti vatore imba as the legally married wife. Mai vangu vakati, imi vakomana mune sure kuuya neuyu. One akandipunzira imba yangu kokutanga.
2 makumuunza makuti legally married wife, no problem, handei kukoti. Inini ndibva ndazoya kunoko. Hanzi pavaisaina sisimeli even sandaya kunoko drama rataiona pamba pedu ka. Vaiuya the older one anga asinga driving. The older one anga akato disownwa nababa. Twice. But kokutanga mai vangu vakabhega baba vangu kuti aiwa usadaro mwana, don't do that, because baba vangu vakadisown my brother. He was being sick, achingorwara akadonha akabva mazinyo epafranti. He was just, his life was not good. But then mama akataura nadeti, his life was now okay, akawana basa ku city council, what. So the younger one, the driver, aiuya opaka mota zvezverafu sisimeli, munoziva zverafu, vopinda mumba zverafu. Because mai vangu vakapiwa lump sum railways, it was $1 million by then, Zimbabwean dollars, because it was 2002. Tikanzi mari iyoyo haisi yako. Apa mari yanga yakanzi chi widow's lump sum. So mari iyoyo kana uchipiwa railways takunovhura bank account tiri 3. Mari iyoyo pinda mu joint bank account, because mari iyoyo has to be shared amongst the kids. And mari iyoyo tofanirwa tanga tatengesa imba, kana imba yazotengeswa tozoshare. Anasekuru vangu vakati vakaverenga mapepa joint bank account avanga vauya nawo zvikanzi pa3 ka 2 people of that joint bank account can actually go and withdraw money. Anasekuru vakati kana, you cannot go and open this bank account. Vakaita zvenharo. My mom was a quiet person, so mama vakaenda vakanovhara that joint bank account. Vaenda kurailways kunoti vakunotora mari kugadzirisa, like isusu we were given like mwana angari under 18 anga neyake mari yaaipiwa. Zvikanzi sainira mwana wako yakaenda kuUK, sainira mwana wako vachinongedzera mai vangu vari kurailways ikoko kumaoffices. Mamanagers ikoko akati no, tikuda widows bank account, hatisi kuda any other bank account. Yakaita hondo sisimeli. Vakauya vakumba vachipopota umwe achida kurova mai vangu. Anyway, mari haina kuzoenda kujoint bank account. Tikatanga kufamba kukoti sisimeli. Now it's between Amaini and Mai vangu. Ndikuda kuvana vakachengeta. Vana vakachengetwa namai vangu. Hama dzababa, ubaba mudala, I don't know what you call him in Bamkuru. Brother yadhidho wangu. Munoziva kuti brother yadhidho wangu akatanga kudanana nemukadzi wepa next door nepamba pedu. Pamba pedu pa number 22, pa number 20 next door. Angadana nemukadzi yeye, anga ari shamwari yamai vangu. Shamwari yamai vangu haichataure nani namai vangu, because ya girlfriend yaBamkuru. Bamkuru vaiti vachibva kuBotswana vouya straight kupinda next door. Vachifambira kotika vopinda next door. Vakasangana nesu nyangwe panze parod, havataure nesu at all. Imba yekuBotswana, like babangu vanga vakavaka imba yavo kumamisha like kuBotswana. Zvikanzi no, imba iyoyo usatombobata, mombe usatombobata zvako. All those things belong to the family. Mai vangu vakati no problem, because mai vangu vakati I cannot be going to Botswana because I'm on my own. If I go to Botswana, I don't know what will happen to me. So let me just leave Nyaye ku Botswana. If you guys want to go, you can go. It's also we were like, if you're not coming, we cannot go because we don't know what's going to happen. Imba yegara mukoma na ichengeta ainzi take. Vakatengesa mombe dzese sisimeli. Anything like changa chiripo ipapo taitengeswa zvonzi ndiTato atengesa. But Tato was still there. Tato akaba this, Tato stole this. But if Tato was stealing, how come he's still there? Anyway, tafamba kuti vachiuya vachiita noise pamba vachituka mai vangu. Hey, you did not contribute anything to this house. Kutengesa maacha does not mean kuti you actually made enough to contribute kuti imba ino itengwe. Ana Bamkuru vaiuya voti zvoni, the stories that my brother was telling you and telling everybody else. Babangu vaita like if he sees someone else from Botswana, vaibva vati uri hama yangu.
So there are other people that we grew up knowing as Hama, but it's still Hama, but because they came from the same village or they all came from the same country. Right? Vanhu shout out, no, musadaro kani mukadzi uyu, because your father was telling us the history, and you guys, why are you doing this to your mom? Vaibva kutoti havasi amai vedu, amai vedu this, amai vavo vanga an angel now. It's merely 2010. Court yakarula because we changed lawyers, because we found out kuti they were paying the lawyers that we had before, kuti court irambe ichingonzi postponed. So we changed lawyers. We went for good lawyers. Vikanzi mainini uyai kucourt, mainini avachaenda kucourt. Mainini uyai kucourt, mainini avachaenda kucourt. But all along ndo vainotora mainini kumba kwavo vachiuya navo kucourt. Vachifamba vari team. Inini mai vangu vanenge vana nasekuru. Koti karula vakataura nevanhu vaishanda kurailways vaishanda nadhedhi vangu, vakataura nevanhu ivavo vaizviti hama dzadhedhi vangu vese. They were saying kuti no, imba yakatengwa ana mai ava. That's what we know, because we've got pictures. I think 3 pictures from when they did house, no, the housewarming. Housewarming. They had pictures then. My mom was there in the picture and stuff like that. We won the house, Ismaili. So we naimba. I will call them and tell them, Kutindo outcome your court, because now they were not coming to court. Even Amainini was not coming to court. I think they were scared of the new lawyers, but these lawyers, they are too strong, and what we want to win the case. So win a case is mainly. The younger one then goes to my mom to apologize. Mama got, no problem, it's fine. It's okay. I can't chase you. Okay. Fast forward 2016, my mom passes away. She's mainly pangapane tension to funeral ya mamangu. And I say kuru because they were still on about Shakaitika. They were so angry. Guess with who? With Bamkuru, who we've not seen for years, who we've not spoken to for years. This is our wife. We want to bury her in our culture. Because she's married into the Tswana culture, so we need to do it in our own Tswana way because she's our wife. No, where was this Tswana culture when you were taking her to court? There was a lot of back and forth. Anyway, tikamviga mai vangu. Inini pakawina mai vangu case. Ndakavabvunza ndikati mama, kana mazoita paperwork nema lawyers, how much is it kunyoresa will? Mai vangu vakati $1. Ndikati ndikavapa ndavatumira mari every month. Ndikavapa an extra $3 on top because vaifamba neshamwari yavo quite a lot. Ndikati handidi kuzonzwa makutenzi mari ndashandisa chakati $3 iyi. Dora rewill, dora rekukwira kombi, it was $4 $1 rekudzoka. Vakanonyora will. The boys didn't know anything about a will. Funeral tapedza. We have to write down, she says, my older brother, aifamba achinyora kuti curtains ×2. Apa maketeni ndiyani akatenga ndini. Baba akataya 2002. This is 2016, but you're writing furniture iri mumba that you've not seen. You don't know who bought that furniture. You don't know who bought those curtains. Curtains, a dining table, a sofa, TV, radio. Zvichinyorwa pasi. Ndikavabvunza ndikati ko furniture murikunyorerei? Since your mom is no more, we have to write the furniture yete iripo and we have to evaluate the house. Ndikati okay, continue. Vakadedza vanhu zvikanzi we want to know kuti imba imari what. Asitaura nendebele achifamba achitaura yadhese nendebele zvinzi mine ndengidabulelayo luphahla. Handabule luphahla. Zvezvekuti nini chandiri kufarira panapa kuti imba. Ndikanyarara ndikati kuna young brother yangu ndikati ramba wakati satombotaura anything. Vakanyora vakapedza vakaevaluata imba vakapedza. Amadzamai dzichiri dzakaungana kaya vanhu vachiripo one inini I'm coming from this side, saka vanhu vari kuti aiwa ngatimbogara madays nevana tikusangova see. Then tagara meeting
hey, isusu takashatwa out of this house, we couldn't come into our father's house, what. Ini ndikasimudza rwoko pameeting zvikanzi taura, ndikati kana muchiti you were shut out of this house, who shut you out? Makadzingwa nani pamba panapa? Akakudzingai munongedzei kuti imimi makatidzinga pamba panapa? What happened? Why did you stop coming to the house? Makadzingwa nani? Like vanhu vechikuru vakatanga kuti hey, muri kuona zvamuri kuita, muchamutsa dzimwe nyaya panapa, nyaya dzakapera, let's just leave it. Sekuru vangu bva vasimuka zvikanzi kana iri muimba kanganwai pane will. Chisimeli mafesi akasvava zvikanzi will yechi pamba yababa vedu, zvikanzi aiwaka handiti makaenda kukoti, you were thrown out. Now ikanzi imba ndeamai, amai vakanyoresa will, zvikanzi saka imba iyoyo yakanyoreswa ani? Zvikanzi vana vavo 2. Zvikanzi this is not fair. Vanhu vakati fair how? You took this woman to court. Muchirwisa imba. Yet mai vangu pakashaika tete vangu, mai vangu vakati to my older brother, anga akadisown uyai. Vakati iwewe chitora mhuri yako, muye mugare pana paneni. Because ndenda sara ndega. Remember I was 17 when my dad died. Zvikanzi tigare tese. Vakati kana imba ngaitengeswe, hama dzababa vangu dzaita kunge dzinoda mai vangu, sisimeli. Vachisupporta my brothers 100% kuti pari kudiwa mari, imba iyoyo ngaitengeswe iende kuBotswana because he's no longer in Zimbabwe. There is nothing for him in Zimbabwe. Imba ngaitengeswe mari iyoyo kuBotswana. Now as I speak to you, vanoramba vachindibvunza imba. I keep asking them the same question. Imba ipi makadzingwa nani? If it is your father's house, why are you asking me about the house? And did it tell Trevor na baba? Why are you asking me about the house? Why can't you just sell it? Why can't you sell it? Actually, these days I'm thinking about it, Ismail. I'm thinking about it. Because better kuitengesa chinyarani ndevozo muzati yakatengwa munotenga kumwe, you and your brother you split up the money munotenga kwake. Would I be wrong, but Ismail, if I did that? No, you won't be wrong because you are protecting yourself and your brother. Yeah, that's what your mom was supposed to do. Pakangowina kukoti vaive supposed to kuitengesa vatenga kumwe. Yeah. aiva ndozvakaitika kuna mai vangu. My mom died very very angry and bitter for what those boys did to her unnecessarily. Hama dzemurume tikada kukotiana nayo iyi tinosvika mangwana tichienda mberi. Ini ndakamboitaura ndogona kuipamba kuti iyo ndiye kusaiti futi kwahama titi hama dzemurume because zvakaitika kuti kuna mai vangu, saka toti hama dzemurume. Because they took the house in Botswana. The house in Botswana was beautiful, Tismeli, but it was house yekuBotswana kumaruzeva yakavakwa namai vangu nababa vangu vadzokererana after the 8-year breakup. A beautiful 4-bed, but munoziva imba dzekumaruzeva kuti kitchen will be separate panze, but it was beautiful and my mother let them take it. Now Sismeli, if I show you the pictures, imba yakatsva. But anyway, I think now in China comment section don't know what should I sell, because that's what I'm thinking. Okay. Thank you. That's what I was saying, what my mom went through. Okay. Indakambotaura futi imwe yaani dzangu dzakawanda ini ihama dzemurume ka because ihama zvakaitika kuna mai vangu kazviya asi vachitigwa nehama dzemurume wavo ka hama dzababa vangu torangochitangidza futi nokuti ndakavaona musuno vari mucomment section imomo vana vacho ndakavaona ini vana vacho vari mucomment section imomo zvonetse zvama dzemurume dzinodza especially nyaya yeundyire iyi yekuti tinoda zvinhu kana mune murume ane mari ane zvinhu kana uri murume ugare ukazviziva kuti vakandoteya zvinhu izvozvo. It's true. Garai makazviziva zvenyu, musafunga kuti kusekererai kwavari kuchenda kudii, vari kutoda zvinhu vakatomirira kuti pamunzi pane one afa chete vari kutoinveta vari kutouya ende vanokushungurudza vachiedza dzataona havana kana mukana wekutora anything, vanokushungurudza kungokushungurudza chete. Handimaona kungokushungurudza chete sakazvitigwana banguru guys, sakazvitigwana banguru kastori yamaizokwa kuti
kwagutuko soriye kwavakuri kuchaisiva kuramba kuti mai vedu vavigwe pakavigwa murume wavo, kuramba mai mwana kuramba kuti baba mai vangu vanovigwa pakavigwa murume wavo, kuita godo nechitunha, kugwa nechitunha, kugwa nemunhu afa. Isusu tiripo tiri chii? Hasi tiri vana vavo, hasi tiri vana vavo isu. Ndakavaregerera hangu redi, ndakavaregerera mai redi, asi kuti ndechingozvitaura kuvaregerera hangu handisina basa nazvo, asi ndechingozvitaura because zvinogwadza mani guys ukanyatsa kuzviningirira, ukanyatsa kuzviita kuchionesa nyaya idzi. Kugwa isu tiri hama dzavo kaisu, tiri vana vavo, hatisi tave vana vemunini wavo. Kana mai vacho vamama vakavenga mufamily vafaka, chirege yakasokutaura kwavakaita kuti ndivigwe zvakanyogwa pasaidi pemurume wangu, tichinoudza munhu zvinopa kunoramba pasina aripo. Isu tisi vana vacho vasati tiri vana venyu, motirambira kuti hatina hure rinovigwa mumusha medu. Saka isu sevana venyu taitogwa kudii? Todii? Kwaita mberi, hatina tambeni rinovigwa mumusha muno. Saka isu taifangwa kuita sei? Tisu vana vadiki. Vozochiti pushu vachitevera vachiuya kumariro kuvaona kuti varamba kuti munhu avigwe mumusha, kuseparata vanhu vanodanana kuvaparadzanisa nerufu, kuvaparadzanisa kuti umwe akavigwa kwagutuko. Munoziva kuti zvigaidzi mwoyo wangu unogwadza pese chero panoenda kumba chekugweru cheko handitosviki kumusha ndinoona pakavata baba vangu, ndokugumira kunoona pakavata mai vangu pamutapa ndopandosvika, because baba vakavigwa kumahiros kumusha kuya kunove kunana bangu ikoko. Saka unochingoti ndikasvika saka chichishaitika. Saka nditoenda handitorizivi izvo zvekuti guva iro rakadii. Kubva patakamboguma kuvaviga ipapo handitorizivi guys kuti guva iri rakaita sei. Asi moyo unenge uchitopisa uchitorwadza, ndofanira kumbonaonawo kuti painamiswa Tombstone ka vana vamai vangu vakainamiswa Tombstone ikoko vakomana vamwena makuseni vakadzoka masikati. Naye munoti ukama hwakanaka nekutiza hama dzevarume nekuda kwezvinhu zvinenge zvichiitika izvo. Ndingosazivi kuti chikamu cho chabikirwa ukazopuwa chakamira sei. Ndingosazivi uzvotega nditizaona upenyu hwangu. Halokola tisimeli nasi muripo mushe kanjani? musha hanini handina hangu zvakawanda, handingati pain but ndine chigumbu chandoda ngodurura maybe naso, maybe ndo the last time that I would think about it. Pane pana ndakambororwa before my first marriage kuchipinge uko ndichibva ndaendesa ndokumwe. muri kundinzwa here? Ndinekumasa ndarorwa paye kuchipinge ikokoko, ndobva ndaendesa mabhegi angu zviya zvokutika tiri kushanda kunoku kuJoni, une zvinhu zvako zvausati ashandisa, ndikupeka zvimabhegi zvangu dutu ndichibva ndaendesa kumusha. Ndasati ndamboendako because takasanganirana kunoko ndobva azoroora. Saka tichingori muprocess yekuti ndichazoenda kana achazosununguka kuti handizoenda kunoonekera semuroora. Saka hazvinozokwanisika kuzoitira because akadzinga kuzohura, akatanga kuzohura zvichibva tazosiyana after 2 years. But ndaendesa mabhegi angu kumusha ikoko, simeri mabhegi angu akavhurwa, ende nanhasika zvinondibhowa zvekuti akavhurwa mabhegi angu sisimeli mama nezvinhu zvangu zviri expensive, bhutsu idzi chiiko zvakavhurwa mai mwana. Saka patikazosiyana ndichibva ndazoclaima mabhegi angu ndikati ndikuda mabhegi angu, ndopandikazotozonotisa kuti mabhegi angu akavhurwa, zvinhu zvakatorwa sisimeli kwakasiwa mabvunzo, zvinhu zvakasara ndikakudza kuti ndakatozorasa zvakasara zvacho zvese zvakanaka mai mwana zvakatorwa neidzo hama dzenhindiko dzevarume idzodzi. Ndasangana matyira vaya zvachose, havana kana matyira vaya ndo vandasangana matyira zvichodaro. Alright, thank you very much Kola. Alright, iripo. Kwera makwira alo. Sisi Simeli. Ndiri sei? Hapana. Imi nyaya yenyu handinoziva kuti inondibata sei. Handitombodi kana kuinzwa. Ipapa pandatokwirira nhingi because ndaona hama yangu iripo ipapa. Vane system yeku last time futi pane patakambotaura nyaya idzodzidzi. Munhu akagumisira kutaura neni ndofunga 18 years ago. Kwakuchindinhikinira. Kwakuchinditorera screenshot yecomment yangu. Zvikanzi hausi wakuzvinyanya here kuti tikati it's my truth chamunoziva. Hama dzekwababa idzi. Inini guys chinoyatsondirwadza chaicho ka
pahama dzekwababa is kuti I can say kuti it's in two ways. Chinondirwadza ndezita futi chandinotenda. Chinondirwadza ndechekuti inini nemunin'ina wangu baba wedu pawakafa, and baba wedu died when he was very young, and isusu we were very young. And ndikakuudzai kuti I think ndakambotaura futi panapa, surname yangu chaiyo Sisimili, surname yangu inini muZimbabwe yese, in the whole of Zimbabwe mune vanhu 4 vane surname iyoyo. Kunoti sekuru wangu, baba wababa wangu, koti baba vangu, koti inini nemunin'ina wangu chete, in the whole of Zimbabwe. Isu baba wedu washaika kudaro, sekuru vedu vakatozopedza 20 years vachitsvaga inini nemunin'ina wangu, vachienda kuna mbuya vangu, mai vababa vangu, kuti nai ndipeiwo nhamba dzevazukuru vangu ndizive kuti chakati. Isi takatozoziva Sisimeli kuti sekuru vedu washaika pato negore washaika, and he was the only person that could have told us kuti who are we, where do we come from, chichi. Izvo zvinotondirwadza zvekuti kuti who did she think she was, who does she think she is, kuti vati she can deny us kuti tize kuti takabva kupi. Apa isu baba wedu pawakafa ndambonyora kuti kana socks kana henge chefu chaiyo yababa wedu hatina. Hatina. Ndokutopona kwakaita kuti hadzi yangu vawane masutu maviri netools box, takaita zvokutomba. Ini mai wangu as well, my parents had me when they were young. Vabereki vangu chaiyo Sisimeli kurambana kwaka yange iri nhau yetribalism. Tribalism chaiyo kuti mai wangu mundevere, saka yowe handimunoziva zvazvaitwa kudini. But anyway, isangu ndokotenda kuti Mwari vakatinzwa. Ende ndo zvinotonyatsovarwadza manje family yekwababa wangu ini, because ini my stepfather vangu vakarora mai vangu vari jaya. Mai vangu vakarorwa nejaya asi vane vana 2. Ukaenda kufela bhusi uku kumusha kwanhenge kwastepfather vangu, ini ndinotonzi ndiri first born ini. They never, havana kumbobvira vambotisarudza. Ndikataura kana muchindidzwa ndichitaura kuti family yababa wangu, mukazonzwa ndichitaura kuti family kwababa wangu moziya kutoti ndikutotaura family yastepfather vangu, because they are the ones that have always been there consistently chaiyo. Zvokuti even pakarorwa munin'ina wangu inini akatanga kubvunza kuti saka manje ndichaita sei, because ini handivaziveni, vanhu vekumusha kwedu ini handivazive, because ini munin'ina wangu Sisimeli, imagine kuti munin'ina wangu akauya kuno kwane 13 years, nhasi unane 35 years. Kana kumbobvunza kuti naimi mwana akaenda nababa vasiri wake uyo mwana ari sei, havana kana basa nazvo. Munin'ina wangu paakarorwa akati ini handidi kunyembera shamwari, the family that I know is family yababa vedu, our stepfather vedu, ndo zvandinoziva, and I don't even want to know. Anditi munoziva kuti zvakaoma guys, kungotenda chokoti kwamuri kooka vakatigonera stereki, because in I think God handpicked my stepfather for us, kutaura chokwadi, because that man handikwanisi kuti handizive kuti ndinoaitirei kuti vanhinginire vanyatsoziva kuti I appreciate him, handizive kuti ndoaitirei. Otherwise hama dzekwababa idzi haiwa kana bodo, handina kana shungu nawo kana zvachose. Saka zvakaoma nyaya dzavazive kuti vanositisiya neronda rakaita sei mufunge. Thank you very much Sisimeli. Hello, Lucinda kwadona Lucinda adona andenda mcheleta adona Lucinda
hama dzababa gaizi kana tozogara hama dzevarume iyi hama dzemurume hatina hedu hama nadzo, hatina hedu ukama nadzo. Alokola Muri sei kola sir? no. Yes, kuri sei Ndiri bo muri sei? muchemje kuri sei. Bo inini manje hama dzakambondiita iyoyo ka handingatangwira hafu but ndakangosara neka question mark. Ndivamwene ava vamwe vabva kumusha kwakuri kwamutoko vauya kuHarare kwandaigara nemwana wavo ndobva vasvika ndobva vati ndokumbirawo vatenga airtime vakatondituma vatengera pamusika panze ndobva ndatenga ndobva vati ndokumbirawo ndijusirewo chichi ngoziwo machembere zvinhu zvemafoni izvi ndokandati hanzi ndikujusirei paya pakunoisa keypad handinoisa pakeypad kuti utange kuti stacha kuti paya ndopandakabva ndaona logo yemacalls kapa vambondifonera vachindiupdata kuti ndakupinda ndikuona palogo zita rangu rakanyorwa zita nesenemu yangu sezvariri kuti ningi ini apo nditori nemwana wavo handiti ndotonzi mainingi zvaundoziva ndobva ndatombodhirowa attention yangu zvakabva zvabata attention yangu izvozvo ndobva ndatora ndatanga kuscrolla iyo handanga vari busy nezvavari kuita ndatasa ndikaona sere murume wangu rakanyorwa kuti baba ningi pandaona remwana wavo umwe musikana so akanyorwa kunzi mainingi apo iye ati mudiki zvezvo kuti munhu anotongomikiswa ari chikoro form 2 otoenda kumurume atonyorwa kunzi mai ano ndikati tindo yakanzi mai ano ini mai guru mukadzi wefirstborn ndakanzi ningi nesenemu ini ndobva ndawasi ndinotsva ndobva ndajusa airtime ino ndapedza ndobva ndati oi munhu inga zvakaoma ndini here yakanyorwa kunzi ningi vakaseka vakaramba vachingoseka ikapera vachingoseka havana kuda kumbondipindura nyaya iyoyo ndikati bo kusoseka kwari kuti kuratidza kuti vatozviona kuti hazviiti zvavakaita handiti ndobva ndangoti bo havana kumbochinja kana vakazonochinjawo vadzokera kumusha kwavo but panguva iyoyo ndakabatikana ndikati svisvo saka inini ndiri kunzi ningi yakazodya mari yemwana wangu zviri kunzi chiko pedza kungonyorawo zita vana vavo vakabereka unoziva zita ravo nesenenditokuriga daizifa ustoriwo muroora kuchazoyawo vanoda iye hausi muroora uri girlfriend yemwana wavo chete. handakabatikana shem ndikazongoti nechomoyo ndikoko nazvino hatisisiri zvedu tese but panguva iyoyo zvakatombondibata zvinotokubata obvious hamumazi vanobata mafirimu kadi vanhu hamumazivi unongohwaimi zvakaoma zvikaramba zvingori mumwoyo ndikatoti murume akatooma unonge uchitotaurwa nezita vachimwati vari kumusha kwavo nemamvana wavo kuti ningi uyeuye ningi uyeuye apo unonge vachimwa tii neshuga yavatumira zvakaoma. Alright, iri bhoko thank you very much. Nambodina sechina kundoda chimaputisa ichete niko yabhepi nachida kuitisa sadza mukaramba nayo kuibika saka What did you say to say? I wanted to eat like sadza chiti gaise akaramba ndikachindisa kuchimene basa iwe kele ando zvakataura katore meseji yakabvisa ndikauya majapitisa niko guys zvakaoma hamba dzize varume vahwani pane mwada kufona here Tell someone to say. I told you ndikadzisira I never said that. Pane mwada kufona here guys pane mwada kufona here kana pasina ndidzope zvangu tozotamba mangwani totamba mangwani totamba manheru pamakuhwa palife manheru makuhwa palife manheru yoneka plate isha keli ubvise zvedizvo yoneka plate panoda kufona here guys keli uyaneka plate ubvise zvedizvo bvise masoseji akwapo padi masoseji akweni yaimba vhetauri wanonoka kuwanga uripi wanga uripi wanga uri kupi
hanzi kwangu kwashodha pana venda vetshuwa kuti muzukuru havafi vakamuona. Ndeni kwa anouya negosi akanzi mumwe anoti meritombo tikubhuloke pano naimini ndibhulokerewo munhu unoti pane munhu anonzi meritombo pano pana hapana munhu anonzi meritombo watoziva otipireko masitei pasi pemvura masitei pasi pemvura uko emasatanist saranga ucharisi here naitiya saranga ucharisi kana usina kwete kutaura kana usingarikundi mhurisa kungonyarara meritongo ichi chinoi meritongo tinobhulokesa izvozvo izvo makushandisa mufaro kane hama ka dziripo ka dzakufolowawo ka chinjai ningirikiri chinjai mazita i muvarasise utariswa kufara panapa uchinzoreva chinjai mazita noti memichifolowa mese ka modii nyaya yesekuru katinashe hatina kuidiskasa iyo nyaya yekwasekuru katinashe gaiziyo ine nyaya yandigwadza yavasikana shuwa mudhara ne85 years mudhara achembera kudaro vasikana munhu angabata mwana ne16 years chibharo vasikana ende mwana yanenge asanyazoti amushe mupfungwa vabavatotikoto indikana pane mnandigwadza kamukadzi wavo mbuya vaya vandirwadza munoziva rudo zvarunoita soka rudo rwanguwo magaisi mbuya varwadziwa vaya ndariwo nhangu nyaya yajosi bhadha ndokumaraini kwedu ari kutaugwa kwaiwa vamwe vakomana zvigure kumaraini kwedu kumaraini kwedu kugweriko koko naini mbuya vaya ndivandirwadza vendarwadziwa nambuya vaya vasikana ndarwadziwa vedu we vana vambuya vaya vaya naimi kana makatarisa nai vamugoni here kuti baba venyu vamboenda kujere mbuya vaya vasare vakasununguka chidhara chechitema chachitedza kuti ka chinotedza kuti chidhara cheche chinotedza kuti chinhu chaitonetsa kubva kudhara chimudhara chechi hanzi ye mbuya vakura mbuya vane vatauko endo vatauko apa kukuzvarisa matwinzi asi gaizika mwari zvaanoita mwari zvaanoita so vanhu vari kutsvaga vana kunze kwachiva chaiwo chimudhara chapera basa kuda chinhu zvasara matwinzi zvakandiovera ko iyo girlfriend yacho mbuya venhingikiri ko iyo girlfriend yacho nambuya vemusikana girlfriend yacho ko kuda kutovharidzira boyfriend yavo naimi nyaya iyi maionawo here guys kuti ndindangoiona nefew people maionawo here nyaya iyi guys okay hanzi simeni ndatsva nemwoyo nyaya inoda masikati tinyatsofona vana shei vari kumabasa ini ndine zibhuku chairo rerafo yandakatambwa nehama especially chete vakuru but I'm happy now vana vavo vakura vakatizirwa nema2k varoora vavo vanovaonesa chitsvuku maiwe and they respect alright tichaizoita masikati vana kumabasa I understand hangu kuti it's late now zveshuwa varume vanenge varimo mudzima ati tichaibata masikati vedu nyari kwatinashe mugambe kwa hamuna kuionawo vasikana komwana watoenda kumbuti sekuru vakandibata havasiyo vakandibata kwai saka nambuya miri nambuya vaenda vawira tsitsi vasikana vanga vachiita kana netemwa chaikutodza kana kwatinashe mugambe vasikana mudhara ne85 years aritoka pane mudonzvo kubata mwana ne16 years mbuya vachembera mukadzi wacho nambuya vachembera mbuya toziva vapepa pane mudonzvo andagwadziwa veduwe ndarwadziwa noponera kuti saka sekuru aya patomuna kuti vaputsa kutosungwa here guys kusungwa here kuya vapinda kuti vaputsa kusungwa here kusungwa here guys mbofonai kamukurai mufonai timbonzwa mbuya vakarwadziwa ndakarwadziwa vedu vembuya vakarwadziwa vaya guys mbuya vaya vakachidzidzira mwana ivo mbuya ndo vachidzidzira mwana uya chiketerifodzinkikuklub fonaika guys timbowawo muono weni panyaya iya vedu wei panyaya iyaya akametiwa ne16 kamusikana avakazozvara ne17 akametiwa ne16 ende mbuya vaya ndochengeta sezvandandingoita muzukuru ndochengeta iyo vatachembera vaya kudaro kana vakatofa muvana vaya vatsara chengetwa nani
kona imi ngoita saka mbuya vale zera ravo vana girlfriend yaya vachikutoda murume so girlfriend yaya chitoda murume guys Female. taona kokona Ndakapererwa nezuro kupererwa pandakaiona it was around this time pandaitopedzisa kuiona because ndaikanga uploadwa ndakaimirira maiwe gogo first wife manje kukupedzisira makaona kuti vanga vakutaura zvinekagodo mukati nezvekuti zvino muchaita sei zvino muchaita sei zvamazuva ano ndoo mutochengeta nhai mai mwana saka muchaita seiko nevana ava nhai mai mwana zvikanzi negirlfriend ndinongochengetesa zvazvakangoita iyeyu matwins chaiwo ende sekuru vayaka koiyo nyaya yakazokuzofoma nyaya yekuti ndofunga inini mwana wayo vakagara pasi vakamutyisidzira vakamuudza zvekutaura handi muri kuona but iwo semunhu wo dzisina kunatsoti kwesereyo aizopota achimbotaura chokwadi sekuru vake pavakamubvunza mwana wagogo girlfriend akataura zvese chokwadi kuti haiwa handina munhu akambondibata padara renjiro nchisuka hapana ndisekuru white chete vakandibata vaigara vachizviita kana kugwasika papasina mabutiro enyaya pana sekuru aya because madna kado evidence enough asika musati mukutorondedzera kwayaitwa ndakatofunga kuti iyi chabuda iri 0% zveshuwa yacho yakanyetso articulatwa zviri sekuchetango ini mwoyo wangu kakondisekuru ava pane zvavakaita sure mwoyo wakatiindesetingetsa kuifolowa yese ndichibva kubasa vanheru ndakatipedza kuma10 ndichiifolowa it looked like sekuru vaitogara vachimubata because kana gogo girlfriend vaenda kuvana vavo sikutaura kwavaita kuti ndaimboenda kutaundi kuvana vangu sekuru vaitosara vachibata uyu because sekuru vaisambodzokera kumukadzi wamukuru vaisadzokera vaitoraramba imomo musikana yachinzi anenge ari pamubhedha wake ivo vari pane wavo vaitomubata neusiku vaigara vachizviita ndingoda kungotaura unenhau yasekuru ava pandateerera nyaya iyi kamasikati ka ungati pane munhu akaita advantage kune mwana uyu ava sekuru ava ndingitoti sekuru ava vangamboite zvinhu zvakadaro vanotodzidzira vana neeji yavo hazvingadaro asi pandazongonzwa kuti 99.99 karamba ndakashama ndikati saka mumamisha umu ndiani achadzivirira vana ini pandakagona sekuru aya vandazvatanga sekuru aya handenge yangoti no sekuru apane zvavakaita handinambobvunga azvazvinangoti sekuru apane kusvika kwayaita kunyaya iyi sekuru apane zvayakaita hazviiti saka payakazenge yadownloadwa ndakutochiforoka ndachida kuenda ndiromwe kana kuti sakuzi ndainambondandabva ndati exactly sekuru ava handizivi kuti ngavaende vanogarawo nekuti mamisha kuchiri choti ana sekuru ava ndo vanochengetedza vana idhururakoguranzikwai muchengetedze mwana wangu zvakanaka vavado vana vangu zvakanaka vakadaro oraiti mandibabai hanzi muchengete mwana wangu zvakanzi machichii muchengete vana ugona mwana wavo mukomana paaitanga kutaura before maresults paipa airatidza kuti akadumbirwa chiratidza kuti zvishokwadi dai akabuda iri 0% akagona pakuti haana kutora saiti akangotaura kuti kana sekuru vane zvavakaita mutemo chatora basa ravo andika kana pasina zvakaitawo chokwadi chabuda pachena mwana wavo mukomana momboya asanga akadumbirwa zvakaratidza kuti ane madhauti wekuti kana baba vangu havangambodaro kuita musikana weyo akataura kwekupedzisira weyo akazonzi achipiwa maresults akati ina ndigone kuverenga futi yoyo aitaura futi kuti vakavengwa kuvengwa chete because vanongodanana nagogo ava vachiva navo ndo zvavakanga vavengera sho vanhu vangavenga munhu svika ipapo unongori suspect mbiri ndose vanga vakapiwa mombe vakatipiwa mombe kuti chindai kumba kwenyu vakati kumba kwedu hadhiji vakaramba vanga vakudaka zvekudanana ende gogo futi vanga vasingatombodo kuti vaenda vaida zvekudanana navo vaitomuona semurume wavo sezvo vanga saka gogo vaiti kuda murume vaya chitikana chiya
hamusi kuona kuti kutovhara-vhara kwavari kuita kunoratidza kuti chokwadi mwana anogona kunge akataura chokwadi kuti sekuru vanibata. Vakagara pasi gogo girlfriend nasekuru kumuudza mashoko ekutaura kana achiudza vanhu vese. So they didn't think kuti nyaya ichasvika kwati Tinashe Mugabe, and they didn't know kuti maresults anobuda because zvemaresults zvairatidza kuti zvinhu zvisiri zvavasina kutojaira, vaitoratidza kuzvinzwisisa pamwe. ivo pachavo DNA havasitoe vanga vasingatoinzwisisi. Ehe, zvozoti pakatonzi ndiyo chaiyo ndakanzwa gogo vaya vakuru vakuti kunozobuda ini. Hanzi saka iwe ngataura chiwadu chakabatwa nani iye result iripo. Hapachisina chicharondedzerwa kana result rabuda. Ndakaseka ndikati hakusaziva weduwe, ende because vakatogara pasi vakamutsindira mwana kuti utaure kuti handina mbobatwa nawo, utaure kuti handina zvachose, ende ndozvaaiita. Zvode pakapasina DNA ka sekuru yaitobuda bhubhu. Ndotomutenda mwana wagogo wa girlfriend uya mukomana aizonzi pakabuda result angadzokera kuHarare wewe. Akaita basa zvokuti. Bozazo takabatikana ari kubasa paakanzwa kuti musikana uya ane nhumbu. Ndiye akatipambira. Mbuya nana iyo girlfriend yasekuruka. Vacharamuwa nevana vavo. Ndotoona sekuti iye mwana ese munhu akadzungaira vachatomubata rafu. Panotoda kutopindirwa panyaya iyayo. Vachabata rafu kuti wasungisa boyfriend yangu. Vainakirwa zvekutodaroka mbuya vayo nedhara ravo. Iwe chiti boyfriend kana vasekuru vakasasungwa vadzokere pamdzokera. Vatosungwa. Hapana pepe vakatosungwa. Muporesa enge akatomirira ivo nyaya yekuti result ichibuda zvatooma kwemapurisa. Kutosungwa vakatosungwa. Mapurisa akavatakura kubva navo kune imwe nzvimbo. Vanga vauyiwa navo kuzonzwa result vachibvona kuti because sekuru vaiti ndikutsireteniwa. Because patera show mbuya vapinda mumota yemapurisa. Saka tiri vasekuru vanosungwa. Saka vadii? Handisati yabuda kuti vasungwa here kana kuti because mapurisa same time vachitokona vachitosungwa because imhosva kai but kwanzi tinotaurirana. Handifuni kuti pane handizivi kana pazoitawa chaji yakuru, I don't know. Like pakanyorwa pascreen kuti kesi yamaoko emapurisa. Yanyorwa? Ichipera yekupedzisira last seconds ka asati akaza pakanyorwa kunzi kesi yamaoko emapurisa. Hanzi nambuya. Saka zvichafamba sei? Vatori waridhi nemurume wavo kutakunda ujeri. Zvichafamba sei? Shame. Manje makore acho vanozono kugara here jeri rinorwadza vanofira uko. Hanzi vakafirako muchaita ngozi masungisa munhu. Koko DNA. Zvakaoma asikana. Asi mudhara yanenge aita mbuya vaya zvinogara zvakadaro vaya. Vakasiyiwa kudhara. Asi varikudedzera kuti kana munhu wangu akafira jeri muchaita ngozi. Abakasiyiwa kare. Baba wewana kuti aseko munhu akusiya 20 years ago. Zvakaoma. Pani pada wafanda taura. Zvakaoma kesi ya. Pamoda fona here guys. Mbuya wazi ndinawo. Mbuya kwati ndinawo. Ende rudo nemurume wavo vachinaro rudo nemurume wavo. Alokola. Hello, Sisman. Vaiswaswera sei? Muchiri palive. Sorry, kaitawo emergency. Ndada kubvunza kuti zvoni kana munhu ari kuUK, I'm not sure nzvimbo yacho kuti ndikuitaura zvakanaka ende kunonzi kuChichester, something like that. Chester. Ikoko. Kana uda kufonera nhamba dzepolisi dzine dzakangofanana So vanenge vachida chinhu nongofanira kuapa adresi yavo because tine shamwari yedu ari kuUK. So anifonera achirohwa nemurume so unoti akasvimba face. Akatanzi Chichester. Amene anzi Chichester. Samuruma vanhu ari kudorova munhu muno Chichester. Ari kudorova munhu 999. Ari kutorova munhu kutaura kwatiri kuita izvezvi.
Una address yandifonere? Handina address manje but ndine munhu kungoziva kuti ari area inonzi Chichester. Chichester ndine area hope zvakakura yakafanana neGauteng. Vanonanga papi? Yes, tricky iripo mai. Yes. Hamuna ndingikiri nhamba here yemunhu eni nhamba yemunhu aripoti nokuti zvipanda kuti titofona. Kane wandamboisira cause akamurova zvakaitika musi weSaturday. Murume uyu anoita zvekushanda ameno inonzi domiciliary yekuUK yakadaro. So akaenda kubasa musi weFriday. But iye akaita figure out kuti murume ari kuenda kubirthday party yegirlfriend later on manheru. Ndobva auya kumba mbachinja mbaenda kuparty. So nezuro akazofonera girlfriend achimudza kuti ndiri kuzviziva kuti ndione muromo wangu. Ndobva akati. So maybe girlfriend yakatoro anofa. Tipei chimboona kuti mapurisa temafonera pati. Ava vaSouth Africa guys havakwanisi kufonera mapurisa. They are in SA. Vari kuSA. Avari kuSA ava they can't call police. Tipei nhamba tinoti tinotaura nyaya iyi tina titingatora taripota mapurisa. Totaura nezvenyaya iyi. Alright. Winza phone number yemurume iri kupinda here? No, yemukadzi ndo iri kupinda. Yemurume haisi kupinda? Handina mukadzi ishamwari yangu. Alright, murume wamukadzi zvakafanirwa nepurisa ndaira here. Nditene mudzikari dzinozoti kuti angasina ndiro mapurisa achitamba. Mapurisa afoni. Akafana nepolisi anogona kudaira. Then tokupai nhamba dzake andisika imimi mofonera polisi then polisi mopa nhamba dzemukadzi uyu then mukadzi uyu akafonera polisi akadaira then ndopanotangira nyaya yacho. Udza nhamba sedai nhamba dzichemedzidzo ndivapena. Aiwa ndosikuda kuti Alright. Sendai nhamba. Vari kuAfrica ava guys. Sakufonera polisi from Africa. Ngatingovafonera mapurisa panapo chinganetsa. Ichi 101 guys. Ichi kogazha mapurisa 101. Sho nechando icho chirohwa vasikana. Nechando icho chichi. Ndakatomirira madetails iwapo, mbera ndipiwe madetails. Kurohwa mushando umu guys kunoita. Abatona kone nhamba. Ndikabvunza anodofa shuwa takangomirira nhamba. Ndozvinonetsa manje akafonirwa akati amfaini papapa tatopinda pisi. Masiva ese ari kumumura vanhu ngorutwa bavhigi lemuro vanhu. Vanhu vari kudya nokurogwa daily. Vanhu vari kurogwa mai mwana daily vanhu vari kubikwa uku. Vanhu vari kurogwa munomu. Ende chimu ndenge rakapenda paAfrica apa because riri kuhladza kuti ndosungisa murume anongorohwa unyarara mai mwana. Ndatomboda kuputisa rimwe celebrity nhasi randanzwa kuti kwanzi rakati chirova mukadzi. Rakarova mukadzi zvisingaiti madeko. Celebrity. Zakarova mukadzi zvisingaiti nezviro madeko. Iyo nyaya chasvika idudza idza tikangoti ndikaitisiye kana iye mukadzi zvona asati ada kumuda ega achitara pachena achagara achingomamiswa saizvozvo. Ungamudi. Achingorohwa kana arohwa onyengeregwa 2 minutes onyengeregwa orohwa futi. Ndatomudza ngati kana wakuziva kuti uchasunga uchitara uchidza chokwadi ega todoeka
ndikurarama elai ndikurohwa kana wazogona kudaro pachakubatsira zvaizvozvi sonoitira mapenzi rohwa fonera mapurisa wega getioni getimirire nhamba yacho iwe nhamba yacho haichauyi titi maizve nhamba asi munhu achadorohwa akatofa hakuna nhamba inouya apo guys hakuna nhamba inouya shuwa chii shuwa varume vekuzamba mungayakokira vakadzi muno kuorovera vakadzi muno mushuwa ndivo mwana vangosungwa vachingodhipotwa straight vabuda kujeri ungarova mukadzi muno iko zvino vakadzi jainai gym kugym musati chimwe chindaima chaboxing go and do boxing kugym go and do boxing guys kugym kana worohwawo zvimiririrawo because because pakaipa dzadina Ora cheka tisende danchimbotaura nemumonda so ari kudhuze kwakati haana address kana ndingokupa nhamba dzatora ndipe nhamba mapurisa anadzo nhamba kunza nhamba mapurisa anenge anadzo nhamba handiti phone nhamba iyoyo inenge yakatolinga kunhamba dzake ndipei ndikandikupai shuwa tikatomiranga munhu achitofa kana ko munhu chekwa nebanga anenge atobayiwa nebanga atofa anenge anadzo ela but atingasatopiwi kana chansi chekufona plus handikuona zvataura dzakamborohwa futi kureva kuti andojaira kurohwa muiva patigona kutakusa purasi namwe yatapedza kufona zvenyu obati handidi kumusukisa zanambotirovawo handinoziva kuti vanhu vakadzi vanorohwa everyday vasvika pakujaira kurohwa vanosvika pakujaira kurohwa yauya ndoda kuisa pane imwe foni manje ndoisa pei Good evening. 25, please, your numbers. Hello? Yeah, you need fire, police, or numbers. No police. Sorry, the police you're looking for? Yep. Police, thank you. Yes, good evening. How are you? I'm fine, thank you. How can I help? I'm reporting an assault case. An adult, what, sorry? Assault. An assault? Yep.
Apparently, apparently I got a phone call from Africa from one lady who claimed your sister just called her from, is it Chester, saying that she was beaten up by the husband. But apparently the phone dropped before she even said anything. So she called us and she gave us the number of the lady because she doesn't have the address. So we don't know what is happening, but probably you may tell. Okay, where is the address? She doesn't have the address. She only has the phone number. Okay, and who is the person that's been assaulted? Yes, the number of the person that is being assaulted, yes. So, do we know who the person is that's been assaulted? Yes, that's her sister. It's her sister. So, do they live in the UK? Yes, she is in the UK. Okay, is she in Cambridgeshire? Cheshire. I'm not sure whether it's in Cambridgeshire or where. I'm not so sure. Okay, can you try and find out the address? She doesn't know the address. She's in Africa. Right, okay. What's the telephone number you've got? 074 Yep, 630 yep, 127 yep. 45. And I think her name is Tarisai. Hold on a second. Holding. Right, I don't have an address for that telephone number, so I need to be clear. So the person who is being assaulted has been assaulted by their partner, did you say? Yep. Right, okay. So they have told their siblings that lives in Africa. Yep. Okay, so they don't know where they live. No. There's no telephone number for their sister. Yes. Correct. Right, okay. Can you try and find out a bit more information? Surely if they're siblings, they must have an idea of where she lives. She doesn't. She does. Like that? She doesn't have. That's why she had to reach out to me. She doesn't have. So probably maybe you can call on this number, on the number that I provided you, and find out what's going on. Right, okay. I can certainly try. Hold on a second. Holding. What's your surname? Maisha. How are you spelling that, please? M-A. Yep, I-S-V-A. yep. Yep. And first name? M-E. Yep, Double L. yep, I-N. yep. Say it. Yes, I-N. Yeah, okay. What's your address, please? Um,
imi mai inomusada kundifendera mai vanyora kuti mai Kim vanyora hanzi address yenyu you mute but number you called out musada kundifendera mazvinzwa musada kundifendera address yangu muri kuidi moidi oh sorry I think it was a mistake sorry musada kundifendera iyi number yake inongotokoisa kabata ari kumunhu ari kuda rubatsiro munhu akuda help number inovigwa yangu address muri kuidi imi mai Kim muri kuidi What my mute about address anymore? So yes, I mute because it's my address. I don't want to give you. Simple. But don't talk about no go address. I'm going to see what. And it. Shouldn't passer. But right, guys. Who cares about the phone number? I imagine kind of phone number. You know, you don't even know the person. You don't even know the person number. I don't store up and I don't see. These are the numbers. I'm going to take this. Made to good store. Mudo Musia Mun, Kakuna Anna, and Bro, and Mudo, I carry one, Muruba Chichema, number Takades, most Tora Mozidi. Couldn't my number the same as I saw a Patimbo Satina Basanato. What's the numbers never said when I look at the numbers of Papa. When I don't find out to get the numbers of every day. One over quite why should it be deleted to the left? Why? People they call up a number zao. Teachers for number to go numbers. Income a post I'm making she Nikita Munisa numbers and you and the post person number Munisa numbers and you and she post that. That's of to say you number in the thought about police for that mate. And then they more Munuga and help. Panamuta number second bus. Address yake ndio yataweka tokosha tatsinga todi. Getting for the president got off the young window Sanya. Quite Sagatisho, I think to grow a little maid. I shed that. Look at that. See, what I'm talking about the old Girida. You don't know how that's open drum for the actual. Home. Yeah, that's it. Yes, and then I reported to the police. Sakamapursa Kuto Bango Shitoni Banka Bachiti address yake. Alright, that's number case. Couldn't papa address Yemurume, do Yiripo. Send him goes the papa's not taxing a send him. Sakawango Station and send him, not send him. Sakawato walked on go for number numbers of Kanzo. Yeah, I think it might be. Address for when they get some stuff for I'm got that phone as direct. It's kind of short. I'm going to phone it up and I'm going to glow and that's all. Tenako, baby, Murumo to the other countries of video. Watch more. If they watch you on a screenshot, she always a video call. They watch the who said that my police screenshot. Nokuti munhu anogona kuzora bhandari rock. But iye personally kutomuona kuti amino pamwe ndenda kuzomufotera mangwana pamwe murume wacho asipo kuti kana kutora naye masikati face yake yakatozvimba tosine magrosses like kusiri kwenzeve nemaoko saka nezuro akarohwa futi haana kufunda saka guys possibility yekuti andoti mapurisa ndiri right itoripo kana anga akatozvimba pambomuona asina kuripota akarohwa nezuro kuti ndatindomuti ako wakadii kufonera mapurisa Actually, since I don't know, COS, so I push what he no cannot to get much. Oh, Sakata, phone the name so we can't interfere, so I don't know. I'm talking that piece, man. I found to tell you, I should love to go from Baghdad. I was going to tell her, no, and now without so can't it? It's so I didn't to go to Roger. This was
Ishokwadi ishuwa. Asi izvo pamafuta akafana charamba kuti ndasingarohwe achitya. Iwewe chita soka. Kana mangwana uchimufonera ita video call. Uchitione paunenge uchirohwa. Handika utore mavideo call mascreenshot epakurohwa handiti. Wobva wabvunza address. Chitongopa anonymous mapurisa aende kunochita welfare check. Alright, iripo. Thanks, Sika. Alright. Hey. Paunogara achirohwa guys. Hey. Kwanza anogara achirohwa mufunge. Hey. Spaku, haasiri yeoga. Vanorohwa vanava. Kana asiri kurohwa, murume ndiye ari kutotambiwa rafu. Zviri kwese. Kana mukadzi asiri kurohwa, murume haari kuitwa inogara yakadaro. Zviri kwese wangu. Zviri kwese. Ndikumaita vaidzi mumba. Maita vaidzi handisindi vanani. Hey. Echitiriga ndindi ndikuonai mangwana. Anditika. Kuno naigreta kana kuchenda kwacho kunombove nechinoenjoya kuno chipi chinonakidza kugara mumba. Kuno kuchando it's just going to work and come back home. Going to work, come back home. Going to work, come back home. Chete, hakuna chimwe, nothing else. Hakuna chimwe. Kunonakidza chi kuno. Hakuna kunakidza kuno. Adaira. Ari pafoni mapurisa ucho. Ndoda mufonera, ari pafoni. Hi. Yes, how are you? Come and give me that. Long time. You good? Really? You too. Even the moment I'm going to go to the let's take a 50. Oh, Maria, but much man. Let me just see you too. Did you say, London? Hey. Really? Really? Come for the taifana kuya masikati tauti murodi kuti akuya vanzi vaiko basi iwo zvino pasifira but it's when apana kutona how is UK noshanda mashanda anishandwa ende macases atikuita evana oh my god ndabvuma mabvuma ka anda zvinotete yesterday okamuta yeah guys I'll come back later. I'll talk to the girl because I think she's on the police name Purisa. Ndokufonera ibhekana chine vana vibhekanika. Mina ndimbotaura nevaenzi vangu vabva kure apa. Handitika. Ndimbotaura nevaenzi vangu.